ngotanga live vanhu nekufona asina ndisiri pa live waswera sei kwanjodzi hai when you start your laundry with the guy titi maswera sei guys share live move badedza vamwe grand finale yeNjuzu naika finale yeNjuzu maswera sei mamuka sei guys maneru salibana ninjani tumela madekwa na abudhi bonjo muri sei guys kuma chimane nyika titi ngatsangane zvakare. Come on guys, mukunishandisa overtime. This is overtime. Hans, I like the energy. Thank you, Brenda. Thank you. Positive vibes only. I was still with positive vibes. So wanda atiko techida kungofara chete techida kungonakirwa kungofara tichingoenda tichingobombonoka anditoona because life is too short. I'm not guaranteed kuti mangwana ndinomuka. You are not guaranteed kuti mangwana ndinofunga muka. Saka make use of every second that you are breathing, that you are living. Make sure you put it into positive energy. Anditika ichakutiwa uzvinakidze uzvifadze andika unakirwe anditika. So music idinika, it gets to my soul. Pathia guys, music inondibata andimaona right. Hey, thank you guys. Anzifumara kufutara kufume kwangu yechingozora tese kama mafuta acho yamungotenga kati zoro tese mutenga ni zoro tose yotwa bleaching kuita sei kwacho kuti kudi munhu nechikumba chake munhu neskin yake nechikumba chake zvaunoda munhu chikumba ndechako right guys. Ona hoiro rukuza angry face but anyway atina nguva newe nhasi right guys. Tauya nenyaya kutoda kuti fambe nenyaya overtime munombondishandisa zvenyu madiaries ite muchitega muchishare vamwe lendo vamwe vavaziti Thursday kuitwa ma live saka vakatosarira havasi kuziva vakatosarira because Thursday hatite ma live saka ingotegawo vamwe vanhu vasina kuona vana letu vasanda vaona vana yedha marwe vasanda vaona Natasha ndamuona here apa Natasha ndamuona handizivi saka ingotegai vamwe guys chingotegai DQ WhatsApp yangu nayo nguri ndakakuti huya hauye animon saka guys ite mchitega vamwe tinokutambirai vanyuwani vese vari kuti first time vanyuwani vauya anditika tinokugamuchirai SIS MELLY's diaries pano we are a family pano we are all about positive vibes. Handi muri kuona kuti class monitor wacho ari kuita sei ari mu positive vibes zvakangofanana futi neklasi yacho positive vibe yoga saka pano ndepekufara hanzi Ghost Nation tauya aiwa tinokugamuchirai magwavha mambishi Ghost Nation yacho tinokugamuchirai mapedza kuti tukamoya kuno aiwa zvinonakidza izvi mapedza kuti bvarura mozoya zvenyu pano tichamba zvakanaka kana madzokera henyu kokoko munotibvarurira ikoko aiwa fair deal ka square hatikombleni fair deal anditimaona aiwa tinokudai tinokudai as long as muchingoza kuti pano munenge muri pamushawo pedu handimona kwenyuwo hatiko hedu asigorera tichazouyawo tongoziva kuti tiri kwenyu tikaonawo takanyogwa chirudzi tongosekererawo handitimaona asiwo pano hatiobvumidzi kuti mutitukewo zvepamusha peduwo tinokublokai nekutokutukai futi nekukublokai handitika right. Guys tiri kuda kuti fambe nenyaya mangwana ndaona kuti handingakwanisi kuti ndidzibatedzese nyaya idzi nokuti sisi vedu vaya munin'ina wedu wasuro yayo handitika wantifonera nhasi nyaya yake yakakomba uyu wokuroya muroyi ushu nyaya yake yakati kombei ndotongodedzawo nchingoti muroyi handi ndo zvakati anotaura kuti ndinotoroya handimaona saka mangwana unenge ari pano nenyaya yeuroyi plus mangwana nyaya dzacho ndaona dzakawandisa ini ndaona kuti handingazozikwanisi mangwana handimaona saka ndatirega tichitapudza iyi nokuti ine vanhu vakawanda vari involved handika tichisvika pakumapena kumagumo kwayo nyaya asina. I'm so disappointed nemapurisa ekuZimbabwe kuti munhu haana kusungwa muprofita uri kunzi nokuti haana kusundidzira vanhu mumvura vanhu vakapinda woga so hapana nyaya asi dei akanga vanhu vakafa vachinyikwa naye muprofita paidei pachinzi pane inonzi chimeiti chicapable homicide ameno kuZimbabwe kuti vanoiti kudi handimazviona asi manje vanhu vakapinda voga mumvura saka panotinetsei handiti mazviona. So toda kuti tinzwe kuti nyaya dzacho dzakafamba sei dzose. Nhasi tine nhamba yasabhuku handitika vanonzi vasechanai change tichitaura navo tine nhamba yemwana asi pamwana apa regai tichange tafonera mwana kutanga nokuti ndikuona sekuti pamwana handiti mwana ndikuona sekuti haasi kuzivawo ati haasi kuzivawo ningirikiri haasi kuzivawo chaizvo zvakaitika hanzi tokugamuchira iwo nesu kumagosti kwedu aiwa tichauya kana maga kuti tuka gorera muchaga kuti tuka senangu mukaga kuti tuka nikuti bloka vanhu tinoya kuzora samuswe chipembera ndiriko asi kana muchingoti tuka ite muchingoti chazva munodana nemuchingotaura nyaya dzenze kunyemba dzamusingazivi dzinobva nokuti ndiuiko atomboiko nokuti munanza dzamuya wenyu uri negative
munondisadza negative spirit, of which I don't want negative spirit. I want positive spirit only. Saka hai ukokokokako ndingadzokera kuita meli wakare kumvekevheka muzvioni. Ndingadzokera kuita mari ndichadi kudzokera kuya ndichatodi handimaona. Saka regai nimbojamba si mimi kunoko ayo uyai tifare tiri pano. Uyai mose tifare tiri panapa. I'm so happy because vakawanda vacho vanindituka ndinovaona pano. Ndongoti mwarika asi ndo chinonzi Facebook and chinonzi live. It's not to take it serious. How story serious. How pinde filling station zvokudaro anditika unongoti zvamene koko zvadarika ndo Facebook yacho. Right. Saka tine vakashayikirwa nemwana anditika musikana mai vaya koita anongozati vakashayika vari vatatu ava toita vekushayikirwa nemumwe mukomana tine namba dzavo futi mumhuri iyoyo toita futi zve imwe vamwe vekushayikirwa futi nemumwe mwana mukomana tinavo vese antimaona tinavo vese but chiri kundinetsa inini nyaya iyi yave nematheories anosvika 50 guys ave nematheories asi imini zviri kwamuri wose madhairies tizoipenengura tapedza handika tizoipenengura tapedza tichiona kuti imi munoona sei nokuti mumwe nemumwe wakungotaura zvaanongofunga even hama dzakungotaura zvinongofungawo handimaona hapana chai ane theory yakati chikiti chaichaiyo zvinhu zviri straight handisinyatsoziva mene tozoiona ndikaitimbopedza nevana vatozoona saka pazasi apo ndapinda paypal nokuti nhasi ndiri kushanda overtime I'm working overtime. Saka sevana kushanda overtime vari kumabasa kwenyu macho basa renyu riri kuchovhaka muchiinda tonasimeli pano mukapesa dola kupaypal uko dola musa dola Friday mangwana ndiye ndichimwa zvangu amarula angu tichifara nokuti nenyaya dzakati wandei tinana mai mufundisi vatichange tinavo pano vari kumufumugwa nevanhu vanenge vachivafumbira zvino zvakangosiyana vana mai mufundisi tichange tida kuti vabati tivafundire zvino zvakangowanda zviri kuitika tine imwe nyaya yakamboitika kudhara uko mukabvarura munhu pano madhairies munauya kuzora nyaya yake pano mukamubvarura right munhu akaita shungu akaenda kuekoneti mabvarura munhu pano nyaya yenye kujajai musati mayatsokubata nyaya zvazviri munhu akati ndatukwa papeji pangu ndakuenda akaenda kuzimbabwe kanotama auya nemarecordings aya zvadzoka mazvese zvaprintwa zva akati ndotoda kuti pati 3 ndakatukwa namadhairies nyaya yangu yadzoka nyaya yanga idzoke mudariro saka guys zvamangwana inangu handizivi kuti pachamira sei handimona pamela tegama ndeipi anditika saka anzi tiri pano SIS MELLY tivabatsire zvakaitika aiwa handizivi nokuti mafamily anotoriwo nematheories awo akasiyana even vari 3 families vakadaro handika saka ini ndichange ndichibata punyaya tombotanga nekufonera mwana I think mwana ndiye munhu akatanga pana pakufonera ende ndichatoda kuti airtime I think I need to have because tichada kufonera mhuri 4 dziri kuZimbabwe I need to be strong pa-airtime I need to be strong pa-airtime. Oh, thank you Eni Mulife, thank you. Avakanda ndikandira ka PayPal. Thank you Eni. Thank you very much. God bless you. Thank you. Benita Bernard zviri sei. Eka guys, ena asiwana pa makawanda pa muri kunakirwa pa ndiri kuinda tena yapo. Kuti share family time ndi kuinda tena. Itai ma PayPal apo. Don't bother. No payment. Badala imodzi vakapera guys. Right. Regaitanga nekubata mwana first tinzo kuti nyaya yakafamba sei tibve tangopinda muchirongwa. Regaitinde muchirongwa tinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Right. Right. Hebo manzanzi yangu makadiko. Ndofera munhu waMwari makadiko. Hawa ndinofutamba isi munhu waMwari. Kwakadiko kumba. Pakanaka ndinotaura nani kuziya? Muri kutaura na SIS MELLY diaries. Amundizivi asi ndokuzivai. SIS MELLY diaries vemedia. Saka ndaitaura na baba B.
saka ndaifanirwa kunge ndakafona nezuro ndandira kuziva kuti vatopinda munzira kudzoka kuno kuSouth Africa saka ndazotaura navo nhasi ndo vandipa nhamba yenyu. Okay, chimanyai pane network mugondibipa tioni. Ndokufonera inini alright after 1 minute. Ndokufonera after 1 minute. The guy vainde ku network. The guy vainde ku network. Kanzi ndatumira 5 pounds. Thank you my Simba. Thank you very much my Simba. Thank you. Bless you. Thank you. Aiwa. Kana tichitaura nevanhu vekumamisha kuti tiri media. Takagara tiri media but hapana chatambonye pakapa. Tagara tichongori media zvese. Tiri media. We cover a lot of things. We are a media. So we are covering this story because we are a media. SIS MELLY there is media. So we've got two titles. We are the media. We are the online TV. We are both. Saka kumamisha media tikurumze kuwana nawo tiwane nawo dzacho tikati online TV wanenge vasina ma online avaoni saka noti online TV yekuita sei saka media handi kune ma television kune ma radio kune madzangaradzimu vanokurumidza kuti okay vanhu vari kubva kupi kuzvinhu zvakasiyana zvima media zvimapepa nawo izvi hanimaona right saka ndozvatinenge tichiita izvozvo saka unenge uchifunga kuti unyatso kuona kuti uri kufonera papi pointa toitira nezvinokwana ipapo ndo zvatinoitirana izvo zvinokwana kana ngoti live online TV vanobva vatofara kuti ndakabuda paTV nai TV inoita online TV ndotobva ndaudza kuti tiri paTV mutona takadai izvozvo tiri pamhepo tiri paTV exactly chirega ndichifona ndofunga vaenda panetwork ndichifona anzida ejela vithi simelo kwini zvaitaka ndati ndinoitwa SIS MELLY SIS MELLY's Diaries online TV and media saka nhamba dzenyu ndakapinda puwana baba B ndo vandaifanirwa kunge ndakataura navo pavanga vari kuZimbabwe apa saka zuro pandakafona vanga vatove Bait Bridge saka nhasi ndo vazondipa nhamba dzenyu izvozvi kutaura kudai so izvozvi mutori pamhepo muri paTV muri pamhepo kutaura kudai izvozvi saka nyaya yedu iri panyaya yomwana wedu uyu wakanga watogwa unonzi wakatogwa neNjuzu akazodzoka nokuti isusu tinoda kuziva kuti nyatsonzwisisa kuti muprofita uyu chii ende toda kuona kuti pamuprofita apa tamisa pakona ataure chokwadi chezvinhu zvakaitika saka tanzwa kuti kupolice station vari kuti havanga musungi nokuti havana kusunduzira vanhu mumvura asi isusuwo sevanhu vemedia tienda zvatinogona kutiona kuti muprofita uyu justice ichaseviwa sei exactly ndinoona saka isati sikufara nazvo isuwo tingoriwo hatisi kufara nazvo anditi saka tinoda kuti mutati tiri kuda kunzwa kumwana ndisati ndafonera ndine nhamba dzasabhuku pano kwai sechanai ndoita vakashayikirwa vekwachirombo ndevekwa ava okay Cosmas ndokwasabhuku ndokwachirombo namai vemwanasikana ndine nhamba dzavo vose saka izvo zvinoda kuti timbotaura nemwana uyu wakadzoka timbowa kuti ambotipawo kuti chakaitika chibwe takabvamufonera uyu muprofita uyu akati iko zvine ndiri kukundikana kutaura mozondibata saka nhasi ndopatoda kuti timwisi pakona ba achibuda paTV vanhu vese vachinyatso kumuona kuti ndiwo wokuurayisa vanhu izvo manje mukomana uyu akazoka iye zvino apo ndisingazokuti mungati pasi nguva here kuti mugozowana kutaura naye wabuda ambobuda vanga vamboenda kumatwa pamusoro saka chinhambwe it's about 7 kilometers kuuya kunokumba asi panovava munzira saka semunhu asina foni nelaini inoshanda mukanipa nguva kana asvika zvaini ndagona kudzoka ndizokubhipai alright kubhipa nhamba yangu ndiri kufona ndiri kuSouth Africa mutobuda kuTV yekuno kuSouth Africa asi inenge ichibata zvaine kuZimbabwe ikoko kune dzimwe nyika saka zvatinoita ndezvekuti ini ndichati regai nditi ndigokufonera kuzvi 30 minutes pamwe anenge asvika alright saka ndokubata mwanzadzi kuma 30 minutes kokoko tichiona kuti zviri kufamba sei
irichazo kubipai kana angosvikana pasina 30 minutes ndokubipai kuti rati anenge avapo motaura naye. Zvakanaka hanzvadzi yangu. Amen. Amen munhu waMwari. Hallelujah. Amen. Tichobatana pa 30 minutes papapa. Zvakanaka. Iyanzvadzi yangu yandatichaura nayo iyo. Iyanzvadzi yangu yandatichaura nayo iyo. Handitika saka mukomana wangu wamboenda township. Sevana vechikomana ninga chimbofamba famba nditi wamboenda kutownship. Saka paanenge achidzoka apa tinenge tichizondewa dachida kuti tisati tambobata ava tange tanzwa theory yake but zvisinei zvakafanana. Zvinoteko zvinotochibata sabhuku. Handika ava tozopesera kubata bongi tiri pa TV1 iwa hausikundiona. Hausikundiona TV iri kuSouth Africa ingapana kanya nanyepa naye guys pane bana nyepa here guys. Guys tarai ndanyepa here. TV iri kuno South Africa ndokwa iri broadcasted from and I am on TV, you are looking at me, you are watching me, right? And we have people in Zimbabwe who are watching me on TV, national TV, right? I have people in UK who are also watching me per national TV, right? People in Canada, people in Australia, people in everywhere, they are watching me. So we are on TV. And it's true. Angadzi yangu vari kubudawo pa TV. Handiti havazobudawo face asi voice ravo riri pa TV. Nokuti izvo zvari kuCanada ari kuvanzwa, ari kuAmerica ari kuvanzwa, ari kuUK ari kuvanzwa. Handiti maona saka vari pa TV. Tiri pa TV. Apana kana bana boruka kana beans. Tiri kutaura chokwadi. Tiri pa TV. Ende vakasununguka mukoma. We are in national TV. Handiti maona. Tinotoonekwa tine maIndia anototitevera panapa. Pane vamwe vakoma vangu vari kuDurban ukoko vanotamba nemaIndia. So vakatoti vakaisa translator maIndia anoona ipapa. Ndofunga ndo vamwe muchibloka yamusavabloke. Kwai vane translator yavanenge vanaye vachiona vachonditi ndoda kuti mumbotaura navo. Ndikati ndichataura navo chikanzi pati vanofarira zvokuti maprogram anenge vachingori papa program kuti your sister she has started. Andika she's a sister that I met also pano pa diaries. Hanmon saka tinawo zvakare maIndia anenge achitotifollowawo pana pachionawo totawo vamwewo veku-South Africa vekupi vanenge vachingotiona ndokuti tine zvichemo zvakambouya ndikaudza IT akazviramba nokuti tine vasikana vekuLesotho vakanditi nhai Mrs. Melly we want to follow you chaiko chaiko but we can't hear some of the things that are being said. Why musingatauri nechirungu kana tanzi tisirewo caption ndikati manje caption yaibudisisi zvazvirika sometimes saka imini yamuzoinzwa sei but varipo pano varipo pano saka tiri pa TV guys. Regai tifonere sabhuku. Tione kuti pana sabhuku apa zvirikomba sei. Saka imam chiti tiri pa imi guys. Imam chiti tiri pi. Tiri pa TV. Mimi wofuti. Haya. 035. Avandi sabhuku apa. Avandi sabhuku. Avari kuJamaica vari kutiona live, reporting live from Rustenburg, South Africa. Hello. Makadiko wasachenana. Makadiko mkuru wangu. Tiripo amundizivi ndinoitwa SIS MELLY diaries online TV kana kuti media. Saka izvo zvimuri kutotaura kudai so mudoripo zvenyu pa TV asi I'm broadcasting live from SA. Right. Tine tatiwo sabhuku vemusha ndimi varidze nzvimbo tiwe nekwamuri pane nyaya yangotenderera iyi zvakaitika yemunhu unonzi kune vana vakanyura vakazodini saka tinzwa kune mukuru wokuside renyu unoti nyaya dzacho dzikubuda dzakawandisa kuti zviri kumbofamba zvakafamba seiko. Mangwana ndina kuna mokwara ndozoba urasara dzimani kana kani. Okay, aiwa tinogona kutaura hedu izvozvi tichitotaura kudai. Ndati toda kunyazonzwisawo kuti chakaitika zvakafamba sei munhu uyu wakabvepi ari ani zvii zvakazoitika kuzosvika ende injuzo here zveshuwa yakatora mwana kana kuti pane zvimwewo zvakaitika nekuti matheories ari kubuda asiyana siyana. Zvekuti injuzo handibvumi ndinoona kuti vana vakangonyura chete kuti vanjuzo wangotora ipapo munhu wakabhatizivina kuno vakana yatitovazivo vakangoya achishanda munemwerandiri muno mudhuze ndobva atoita chisangano chake namwari.
Alright. Saka iye semunhu anowa muri kuti amumuziva akabva kwaibva achipinda utoziva kuti isusu uchipinda mudunhu revaridzi unoinda kune madzisabhuku vanove ndimi uchinokumbirawo mvumo yekuti ndinoda kuitawo chakati munomu akauyawo here nekwamuri munhu uyu anambonyanga yakuvilegera mubatana naro isusu kwaitirange nzvimbo irobva tanoudza sabhuku vanhu vaimutevera chechacho kuti vazi ndobva iye ati anovaudza vakati vapuwa tsamba kwavashaka chinyepa chokwadi chakazobuda nezuro pakatamwa masabhuku vacho kuti vaende kwavakatadza kuti hapana asingapuwa tsamba akasinambopuwa tsamba saka chikwadi chakabuda zuro tanga asina kupuwa tsamba munhu uyu ainyepa because ndakamufonera munhu uyu akati ndakapiwa tsamba ndakambomufonera munhu akati ndakapiwa tsamba mati ndakambotomufonera akati kwai ndakapiwa tsamba nevamwe sabhuku saka zvikamve zvakandinetsa kuti tsamba wakaipiwa masabhuku akabva kwane kwavashini zuro anowadza kuti hana tsamba yakandikapuwa vainyepa iye nevamwe vasoti vasinga vakapuwa tsamba kana kuti vakapuwa tsamba ndozvatitewa bhozi umwe wacho aimutevera achaita kuti kwavashi maybe tomorrow karusora mangwana okay so nhai mukuru wangu kana kumuri kuti imimi vana ava vakufunga kwenyu kuona kwenyuku vakangonyura handiti kwakabuda kunonzi kwakabuda 2 kukanyura kukashayikira 3 mukati 2 ava kuti vanenge vakagona kudhidha zvekuti 2 vakatomopinda mvura vakanyura vakadii nemaidzo chongwa dzandikutoona vakangonyura that kana vana vakanga vatorwa neNjuzu ivo vakatorwa nefriday makumi na 7 ndokuzouyawo dzati hamadzi vane avatorwa nesaturday na3 koposapa vainyarari iyoyo futi ndazvinzwa kuti hanzi vana vakatorwa hanzi vakatomboti zii vachiita zvavaiita vakazoyavoudza imimi varidzi vevana papera zuva rose kuti vana vatorwa asi kunobuda theory kunzi hanzi aiti time yakatorwa vana nzari aiti kune munhu wakaudza murume uyu achiti hanzi vana vainda kunosimbiswa pasi pemvura pavachadzoka inini ndichivingirwa isu tichivingirwa hama dzevakana vakatorwa saturday yacho vakauya munhu wakatuma akaidza kuti vana vaenda kunobikwa pasi vanodzoka zvavang'anga zvati vazvitopota but taakusvika kwacho vakanga vari musauchi wesaturday statement ndandaudziwa nevakanga vatumwa neyanga ichaugwa nemuprofita zvazvasiyana right saka hapana matheories ekuti ngati muprofita uyu maybe anogona kuva nezvakabatana handizivi theory kuti mamboinzwawo here kuti hanzi vana vasati vapinda mvura hanzi akatanga vhongodza mvura nebakatwa nebanga ipapo nasina kuti ndazvinzwa bhozi hapana anga kuda kutaura chokwadi chaicho chifanira ipo kuti kusanganisira vaimutevera vacho vechiti yacho vaiona zvinhu zvichiitika hapana ndazvazomademazoitowasi kuti hangu une zvake zvakandarakabata nakare chokwadi tiripo nekuti unenge akatorumba nevana kubatoona hamusokudaro okay saka imini kugara kwenyu munzvimbo yenyu iyi zvakamboitika here chitiko chakadai chokuti panzvimbo apa panonzi pane njuzu kana kuti panonzi pane zvinoyera noti ndini vamwe vakauya kwatiri vachiti isusu tinokuva vekunharaunda kwenyu ikoko vachiti takatokura chitambira ipapo chidhidha ipapo hatina mbosangana nezvakadai saka handizivi kuti imi semukuru wenzvimbo zvinhu zvakambomune zvamunoziva here nezvepaarea iyi tinonetsa manje isusu kwatiri sevaridzi vana vakanyura tiri kuwamwe chifu chonzi shumba zvakaitira kwachifu mapanzuri vana vazokuziva nzvimbo vaigarapo ikoko vachitafu vaingokura vachitambirapo alright because toda kuzofonda tichibatawo maoko kune vakashayikirwa vanhu nekuti toona kuti tingaisawo chema yedu kupi kuvanhu vakachingozi chiitiko ichi chiri kurwadza chabuda pasi rose chinorwadza chiitiko ichi saka hamusati mamainzwa yekuti hanzi akaita bakatwa mamusati mainzwa iyoyo right saka muprofita uyu ari kupi izvo zvekutaura kudai akauyawo here kumariro uku muprofita akauyawo here kumariro haana kuuya kusanganisira vamwe vacho vaitevera chichiyo hapana akauya pamariro pevana pavachiitwa asi arimo munharaunda achiriko here kunharaunda ikoko kwamapanzuri makuwa atinohwa anonzi arimo munharaunda but hatisati amuona kuti arimo uya ari papi hatisati amuona asi vakuhwa anoti arimo okay pane nyaya imwe iri kubuda kunzi hanzi zvakare pachitiko chakaitika chepevana ava hanzi pane ngoma dzavanhu iye akazonge akuita zvechivanhu oridza ngoma dzikatogwa mumvura chingave chokwadi here ichi ngoma dzinongotorwa mumvura asi kuti iye akavhenda achinja asingachaiti zvichiki zvaitaura akabva kutosvikibva oita zvemudzimu achitoridzawo ngoma achiimbawo chosezvo zvemudzimu iye amboinge ari mufundisi akanga akusvikirwa manje akuita zvemudzimu akutosvikirwa chaizvo izvo uyu munhu unobvepi uyu vanozorobva kwamutare kwamutasa sokuhwa kwedu unonzi unobva kwamutare saka kwamutare akaona kuti zvakakodzera kuti azotora vana kunzvimbo yekwenyu imi ainde navo kumasvingo kwamapanzuri kwakadi kubva neve kwake kwamutare ikoko ndo zvotinetsa kuti chii zvakanyanya kuitika kuti azouya asinyanya kugara kuno kuti
Okay. Asimo munharaunda macho mune pane vamwe vanototi takambobatsirwa naye here zvikatoita. Saka yangateo chechi yave nevanhu vakuru vakawanda here chechi kana nokuti pane mamwe futi makuhwa ari kubude kunzanzi baba ava pasowiravo pakawanikwa pazere makondomu kuita kunge aivata nevana vesangano vemuchechi zvokuti ndine vamwe mai vatokumbira kuti vane mwana akanga ari pachiitiko chakaitika ichi asi kunonzi vanoti mwana wavo musikana ndiye akanga atanga kuenda kuchechi uku akazenga arega kuenda zvinhu zvanzanzi zvake saka vari kuti vari kufungira kuti anogona kuvaibata mwana musikana ushu nokuti musikana akazongoramwa kuenda kuchechi uku saka toda kuti tidzifambire nyaya dzacho tione kuti chokwadi here kuti pane zvakaitika here kuti mwana uyo atariswe ima hamuna kunzwawo here nyaya sekutaura kwavo kaonetavo ndakazvidzwa zviri kuti shuwa pavainamatika makondo maripo lazana chisikana vanozovaidananaona vamuprofita pavaripo vakaona vari paipoporawo shuwa zvaitika izvozvo asi ene hangu handa kuenda zvona sezvikani singaindiko right wosaka munharaunda uchirimo because tinoda kuti tione kuti munhu tambomubata nokuti from kumapurisa ari kutaura kuti hanzi havana nyaya yavanogona kumusungira nokuti haana kunge anyudza vanhu mumvura vanhu vakapinda vega mumvura saka izvi yatove kwatiri isusu vanhu ruzhinji rwezimbabwe vana vezimbabwe kumativi mana kwatiri enyika kuti titewo noizi pawane chinoitika panyaya nokuti mhuri dzakarasikirwa nevana vatatu iye ongoinda ake asi ndiye akatora vana akaenda navo ende iye why asina kupinda mumvura time yakapinda vana vamumvura zvatinogona kutaura kuti iye mumvura haana kupinda nokuti waiziva ake zvakangani ini sokuona hangu pangu nemafungira angu pasta uyu nevana vakapinda mumvura vanonge vakaenda panzvimbo yavana vanoera ivo vasina kuchena pasta waizoziva kuti haana kuchena oredi ndosaka asina kupinda mumvura waiziva zvaivapo kwangu pane zvakazvatiitika vakaenda panzvimbo inoera vasina kuchena aiwa tinoda kuti pasta abude pachena ataure chokwadi ndozvatiri kuda izvozvo iye uyu pasta wefeki uyu toda kuti apinde ataure nyaya yake chokwadi chaizvo kuti chii chakaitika kuvana ende chimwe chiri kutinetsa sei asina kuya kuzobatsawo maoko nokuti kana waiziva kuti accident zveshuwa hauna chekuita nerufu rwevana unoindawo unozvichenesa ndauyawo ndabata maoko mufunge kana mhuri kuti iwane closure vanenge vachida kubvunza mibvunzo uchipindurawo mibvunzo yevanhu zvino yekutiza iyi wongozovanda uri kwauri yatoita kuti tide kutofamba nenyaya zvakasimba ipapo ndo pari kutinetsa kuti dashuwaidzadha hapana kana chaakaita pasina mhosva yanayo pasina kana kuti waingoya kuti zvakatoitika zvakaitika uye munhu kana akaita roshuwa ndoziva zvakaitika odaizama kubetsera vanhu ari kuti vanhu vanyakumo ndizvozvo manje kuzotiza kwakuita richauti chachiri chitendero here ari kwakuri kurumba nevana here hatichazivi manje ipapo manje hatichazivi nokuti kunonzi vana vamwe vakabuda vaine ropa mumamino kuti ava vakashaikava handisi kuti makazvionawo here semunhu wangu ndakamirira cosmas ndinokoma cosmas takatozopedzera cosmas ichatoputa nebepa repurasi bhozi ropa raiviri rashuwa rakawanda ende dr mari kwai hello tauraini hello tauraini tikunzwai ndiri kuti takazopedzera isu chitaputira rocovid neplastic bhozi ropa raibuda rakawanda asiwo vana vanga vachipa kudhara vanga vaora kudhara saka ropa ranga robvekwe vanhu vanga vaora kudhara saka muri kuti vana vakaora ne1 day agara vakazogara madays pasi pavakazobuda kozvo vana vakanyora friday kamangwanani na7 vakazobuda thursday the following thursday vana tikazovaidza nesaturday vana vanga vatoora asi muso vakabuda vesika1 here vakabuda vaviri mapakatanga kupapambara vakomana vaviri musikana akazobuda the following day okay ko kunonzi mwana anobuda akabuda akagara handisi kuti makainzwa kuti ndiwe wenyu here cosmas uyu kana kuti ndeumwewo kwachirombo uyu handizivi pane ari kunzi akabuda akagara haipapa handina kuenda zvinzwa zvangu nokuti handisipo bhozi pakati zina unotora ino vanenge nandovana kazimati vanotora ine ndakazosara zvangu ndiri kumba vakatozona vanyora mumvura vanenge nasi zvekuti pane akabuda akagara handina kubvasa izvozvo okay Hey, saka vana vakabuda vaora mufunge sorry zvenyu mufunge sorry tinoti nenhamo mufunge tiri isusu edu vediaries veSIS MELLY's diaries tinoti nenhamo dzakaitika idzi asi tichazamawo neisusu kuside kuti nepatinogona tonoti tingaita sei kuti justice yevanhu vakashaika vatatu ava vawanikwe vachiitawo kana munhu achifesa mutemo ngaafese mutemo kana pane zvimwe zvinogona kuitwa ngazviitwe nokuti zvinorwadza kuti munhu amanga muchiseka naye the next minute ongonzi ashakwa the next minute akunzi akabuda akafa saka kubuda akafa kunonzi kune svikiro
rinonzi rakainda rikanoita zvarakaita hazvisizvo here zvingava zvakaita kuti vana ava vabude zvekuti ndizvo vabuda handiti ndizvozvo chinotoratidza kuti vana vakangonyura vakafa musiwo ndichakutaura kuti vakanga vanhu vanosvikeroka parakazouya chitatu ndo chatakabva kumanheru tichidzokera kumusha tanzinyamba kutaurana nedzimwe mhuri dzenyu vakatofuma vana china vatopapamara asi vakanga vatoora saka tichiti vana vakangonyura vakafa musi wokutanga uyewo vakangonyura saka kuti vafa vangave vakanopinda pai kuti vazobuda after 1 week vangave vakanga vari pai sezvo paine water 4 inoratidza kuti ipapo pawater 4 paizvo vanobatsirana puresha yemvura inenge ibva mudenga panohwa pane bako pasi kuti vana vaingoramba vachingoponyezerwa vari mumba ukemomo bhozi pasi papo panoverera mvura imwe nombopinda nepasi inobudira kuseri urati pasi panopinda nemvura ndopene vana kusvika vazokupapamarawo zvavo vasina ko zvekunzi mumapapu mavo muzvekwadhokta vakabuda vase vakawanikwa mudumbu vasina kana mapapu kana mvura zvinozogoneka sei manje vana vapedza vhiki vari pasi vabuda vasina kana mvura mumuviri mavo yekuti vakanwa mvura ndo inogona kuve kavauraya handiziva kuti kana chinhu chikange chaora zvinhu zvaparara nyama yaparara tinake ndinamba takabata mvura here vana vasina vatoora vatoparara ndikunzwa kuti nebody viewing hamuna kutoita hatina tomboita yakasingaitiki okay no hanzvadzi yangu ndinokutendai zvisingaiti nhamba dzenyu mati muri mukoma wacosmas handiti saka kana tichida kuisawo chema tinongoisa panhamba dzenyu idzodzidzi dzeecocash handiti zvakanaka ende zita renyu manje rakazara reecocash racho rinenge richiti kudii kuitira kuti kune mhuri yezimbabwe vanoda kuisawo chema dzavo vawanikwa vachiisa mazita enyu akakwana chaiwo chaiwo ari pachitupa anoti kudii mati munonzani pesa 9 ndonyora sei sene menyu mvita senem Vita MVITA all right Mvita all right pesa na Mvita all right zvakanaka hanzvadzi masainda venawo ndichazomapina nenhamba dzenyu kuitira vese vanoda kubata kuisa rubatsiro rwechema kana chi nhamba dzatinadzo ndedzenyu ndo dzatichangoona kuti taitawo ipapo hazvina mosati chero vanenge zvavada kubvunza ini pano zvandoziva zvaunenge asununguka kupupura nemaonero angu zvisina zvekuchema kuti chii vanoda zvokubvunza zvose ndakasununguka kupupura zvandinofunga nezvandakaona alright okay maybe regai tivhurire vanoda kubvunza vabvunze right okay guys panguva inoika we are just taking some few seconds break while this I'm allowing you guys to call vanoda kubvunza tine mukoma womufi pano vanonzi pesa 9 Mvita mukoma wacosmas so vari kuda kubvunza vese vane mubvunzo vanoda kubvunza before tataregedza hanzvadzi yedu iyi kuti idzokere pabasa rayo rayanga ichiita you can call in right now number dzekufona munadzo and then you'll be able to speak nabudi handiti kana hanzvadzi pesa 9 Mvita mobvunza maquestions amuri kuda kubvunza right vari kuda kubvunza ndiyo nguva I'm just giving you 5 minutes guys 5 minutes only handika vari kuda kubvunza ibvai mafona mubve mabvunza izvozvi vari kuda kubvunza bvunzai handika countdown I'm starting now mukasafona within 5 minutes ndakuvadonhedza because we need kubata maoko kwachirombo uku nekuna kwemwanasikana uyu wokunzi anga aripo right vari kufona itai muchifona tione vanoda kutaura nehanzvadzi kuti mubvunze vane chekubvunza chiitai mubvunze tione nguva iripo handiti kana tava nemashoko esimbiso kana enyaradzo amunoda kutaurawo kune mhuri izhi yekwamvita handiti ndiyo nguva yacho iyoyi kuti mutaure navo okay pane aisa message hanzi hanzvadzi pesa 9 munyaradzwe nemhuri handitika hanzi vana vakura sei ava okay hanzi vana cosmas anga ane makore mangani anga ane 29 alright anga atoroora ipo zvanga ari mwana mudiki atoroora mwana wake kutanga ari grade 5 eish zvakaoma saka siya mudzimai nemwana umwe chete asiya mudzimai nevana vaviri vari kufamba nenhuku yakuda kubisikwa eish right zvakare also cosmas asiya mudzimai
nevana vaviri nenhumbu zvakare. So kana uine zvaunoda kubatsira mudzimai waCosmas, une preparation, une anzi P9 number, no number is there, is pinned there, une preparation, une anything chaunoda kwawo mushirikadzi yasiwa iyi unexpectedly, ane vana vadiki, obvious murume kana ari 29, mukadzi uyu anofanirwa kuva ari kuma 24 25 ikoko somewhere there. Une chaunoda kupawo mudzimai uyu, you can get hold of me, namba dzangu munadzo, ndokupai namba dzani dzabankuru, and then moita sei motsaura navo, motumira zvinhu, moona kuti moita arrangements sei kuti zvinhu zvisvike chi kwavari, because chitiko chinorwadza ichi guys, chitiko chinorwadza, right? Varipo here vamwe ndezvada kubvunza? Hanzi mufundisi ane makore mangani? Vangazivi zvamufundisi because havatomuzivi, handiti ndizvo vanhu vamutomuzivika, right? Batai henyu makadaro, pane vari kufona, batai makadaro, pane vari kufona. Hello caller. Kuti pane tariro here yekuti musha wavo nemisha yevamwe kuchaitwa Mirai. Hello Mirai, vadona pane munhu afona kana kuti airtime yapera. Mirai ntazi vadona kana kuti airtime yapera. Mirai ndione. Last minutes yadla 19 minutes, 9 minutes left. Dziripo 1 9 minutes left. Haiwa gaitofone back mtauri navo. Atina namba dza madam waCosmas kasi tozokuti atina namba dza madam waCosmas. Hanzi preparation ndinayo, ndinokupa iyi namba. Oh, vari kundibhaza ndibaba vemwana uya ndivari kundibhaza. Hello, sorry, pane munhu angafona ndobva meno zvaitika ipapapa, right? Taurai zvenyu kola. Makani mukoma waCosmas ndinoti nematambudziko kutanga. Ndanga ndichida kubvunza kuti kune chirongwa here hwekuti ana sabhuku nevakashaikirwa nevana nevese vemumisha dziri involved kuchasanganwa nemasvikiro, vachasangana kuti mumepe wei yekuti vodi mapurisa zvaati hatibate munhu nekuti hapana mhosva. Vari kudonedzwa baba vemwana vaye vari kufona, vari kudonedzwa nebaba vemwana vari kufona direct, vari kubhipa baba vemwana, vari kubhipa baba vemwana vaya. Saka todi tombomira vasavuningikiri mukoma vatofonera mwana uya bheka nditi vari kuramba vachifona. Remember apa tichese ava vakangobhipa chete avanobva vadona. Vari kufona zvondodii, rega ndione vakangobhipa futi zve vanodona futi. Right, rega nditry kuvafonera zve zvakare. Vakangofona chete nobva yadona kole yavo. Vakangofona this time, then we let it go. Yakutoramba network ende zvakaoma. Kana yakuramba tinogona kungosia. Right, yapinda. Hello, sorry, ameno zviri kuitika network yenyu kuZimbabwe kokoko. Right, bvunzai yenyu kola. Ndanga ndiri kuti pane huro
masvikiro emumisha ana sabhuku vakashaikirwa nevadikani vavo nevemidzimisha yese vachaungana kuti vaone kuti vodi kuenda kumberi since mapurisa akati havabate munhu nekuti haana kusundidzira vanhu mumvura kana kupinda nawo mvura. Alright, ipapa taitaziva zviri kumomirira chibhuwa unobva kumadzishi kazhinji masabhuku anoudzwa zvekuita nemadzishi kana madzishi atudzwa zvekuita maviri awa ekune vanhu vakavanonyorera nekwaiva vanhu vacho vakanyura ndopatinoziva kuti zvofamba sei. Alright, aiwa ndatenda ndozvandachida kungoziva hangu ndatenda. Okay. Alright. And anzvanzi pesanai pane vakadzi vari kukumbira nhamba dzemudzimai waCosmas. Mungandipo here nhamba dzemudzimai waCosmas? Ha, vadonedzwa manje nani chakwanisa vadonedzwa baba vari kuranga kuti regai ndichifonera babe mwana vari kufona chirega ndichingofonera babe mwana hazvibetseri vari kutongofona regai ndichitongofona bheki tenda kupuwa nhamba akakuitira vamwe vakadza nepreparation vamusvitsewo. Try kutofona. Hello, sorry ndandichiona ndandichimbotaura nasabhuku vekune imwe nzvimbo but anyway ndatozova tichirega ndikudonhedzei pane vari kundifonera. Right, adzoka here mwana? Ya, ndava naye taura naye. Alright. Hello. Hello mwanangu uri right here? Ndivweni makadi. Tiripo mwanangu. Mwanangu totika shuwa sorry yako nezvakaitika izvi nevamwe vako vakanga unawo pane chitiko chakaitika kwenyuku. So ndoda kubvunza kuti utitselangurirewo if you don't mind kuti chichakaitika because ndanzwa uchinzi baba wako vakanitaurira kuti iko zvino wakugona kutaura saka toda kunzwa kuti chichakaitika izvozvi right now utori pamhepo paSIS MELLY Diaries TV and media. Alright. Ndakatika ndekuti waiva munhu waivatori musi chitatu chichita kuJorodhani. Alright. Saka takatotorana nevaivapo ipapo vakashaika vacho ndovakati vakatadza pamweya kuti tinoenda kuJorodhaniro saka vakatitungamira kuti tiendeko. Saka padabva tasvika manje takatotanga kutonamata tiripe kuti titombotimba tisati tapinda mvura. Saka padapinda mvura indi ndakatanga kupinda manje ndikabva ndapinda mberi. Saka pandakapinda mberi vakabvatera makomana 2 kumashure kwangu vakabva vapinda neni. Saka pavapinda neni nangu asingagoni kudhidha indi ndobva ndaigona kudhidha ipapo. Saka vakatanga kudiza mvura vakanyudzira mvura ndikatoinda kusaidi kwemvura. Saka nikwangoya zimhepo risingatombozisiki zimhepo rangoya from nowhere rikabva rati vanhu vose mvura mukatimo. Saka vatanga kudikunidzirana. Saka zvinji zvakatozoitika ndasingachahwisisi because ndandatova pasi pemvura ndaita nguva ndiri pasi pemvura. Saka pandakatozobuda ndakatobuda zvitonzi munyura kutofa. Saka ndakatohwisisi ndatovhiringika zvimwe zvazhinji handichatongozvihwisisi. Alright. Pawakapinda ukaenda pasi pemvura iwewe pane chaunorangarira here chakaitika uri pasi pemvura? Kana chaungati wakaona chausingazivi chawakaona kana chawakaita unofunga kuti wakaita nguva yakareba zvakadi uri pasi pemvura? Ndaita almost 4 hours ndiri pasi papo. 4 hours uri pasi? Asi hapana chimwe chawakagona kuona kana kuti chaungati wakanotisa changa chiri weed pasi papo chokuti wasati wambochiona? Ndakanyura pamvura ndakava kubafa makumba ndichibva ndanyudziwa mvura. Ndichinonogadzikwa pamwe asi pandakahwa paya pandaiva ndakagara paya pakatooma
ende ndaitofema ndiri pafemvura iro. Yeah, because obvious for 4 hours obvious waitofema not dei wanga usina kufema ungadei wakafira up. Alright, saka uri kuti iwewe vanhu vakashayika ndo vakaita chiprofita ava varume tu vakomana Cosmas na neuyo wakachirombo nemwana musikana ndo vakaita chiprofita chekuti andei kuJorodhani muno Jorodha munhu. Varume tu ivavo kwete musikana varume tu ndo vakatungamira. Okay, ko mufundisi vakati kudii mufundisi wenyu wechechi vanzwa kuti kwaita chiprofita chakadaro? Ivo vangozvigamuchira sechiprofita changa vadii vaonawo vakatotanga vatombozvitsvaka kuti ndizvo handeiko iwo mufundisi. Alright, saka chiri kundinetsa inini kana mufundisi vanga vagara vazviona zvinhu izvi chiri kundinetsa inini ko se vasina kunoona kuti panogona kuzonoitika chiitiko chekuti pane zvichaitika ipapo. Alright, ko taurako ndotoshayawo nekuti ivo vaitongoti kwakanaka hakuna maproblem chichi because vatatosvika ipapo vakataura vakati hapana chinomboitika chakashata vanotongodzoredzana tikati tikadzokera kudzimba. Okay, saka paJorodhani papaizika mwanani? paJorodhani paitonzi kubva makore apera uko paitodzorodzwa vanhu paJorodhani iroro pasina chinhu chakadaro chakaitika 8 azviudzwa nasabhuku izvi papasina chaitika saka zvakangotangira pamuri imimi. Kumutinimira unonzi wakaitika wakaunzwa here iwe? Handomuziva waitika nguva kubva zvavakatogwa waingoitika zvisingaiti. Mufundisi vachiti kudii vakatadza here kuti vachiita mashiripiti vakati vachinamata kuti avanga vatogwa vabuda? Vaitraya vachitounganidza vanhu vachitomboimba zviya zvekuiti transfoma zviya vachitomboita zvinji vaitomboita. Hello? Hello, ndinavateera. Alright, wovaitozamawo kuti zviitike but zvanga zvisingasaitike. Alright, mira ndikufonere back manje mira ndikufonere back. Alright. Aiwa indaona tiri kuti 0 minutes left ka inokata anytime. Taona tiri kuti 0 minutes left inokata regai nditenge nditsvake kutenga airtime. Ndotenga seku airtime. But muri kuinzwa kanyaya guys, muri kuona zvandachitaura kuti maversions apa paakawandisa. Andimazviona. Patove neimwe version iri kutaurwa nemwana. Haichisina mari yasara 23 cents. Ganti top up. Maona kama maPayPal aya mamchisa aya maona ka maPayPal enyu aya ndakuchitenga airtime. MaPayPal amanga mchindisira aya ndakuchitenga airtime. Kuti tiwane kudi kufambisa nyaya. Gaindi tope in. Mazvona zvandikuti zvese zvine maspeculations everything. Nyaya yacho yese maspeculations. Atina chokwadi maybe chokwadi ndicho ichi chemunhu akatogwa kana kuti zvimwe zvese ese mamwe mamedia ese chero vanga vari paground but apana inonzi ndiyo theory chaiyo yakaitika. Paringobuda matheory akasiyana siyana. There are different theories dziri kubuda ipapo. Because remember even mamwe mamedia ari kuenda achinda panzvimbo. Titenge chiko. Tutenga $25. Guys, isai $25 apa. Inda kutenga $25 ndandazvisigwa mari yangu $10 panapa yakuenda kuairtime. Musadaro so. Isai $25 apa. Ndakutinda kuPayPal kunotenga PayPal yangu yaiswa yaenda kutonotenga Maria. Sure. Mari yandaisirwa paPayPal apa yatenda kuairtime. Tatove kuPayPal kuya Maria yaiswa iya. Right.
Chamboloda airtime. Hey, oh, PayPal, $25 gone. $25 gone. Most family, hey, Sismera no payment. Hey, most of the hey, no payment. Hey, Sismera payment. You know that we airtime way. You know that we airtime. Katishi dzokera kunofona. Tane balance mari kilo. Check out the balance of your camera. Say, what's that? Your Edward, Maria. Right. Yapinda manje. Yapinda. Chikona. Anzi payment madi. Nai. Anzi payment madi. Inongwenda ku ATM kana ngodliwa kana ATM yezvo yadliwa. Ndatute. Hello, sorry, pane zvadani chimboita zvanoda kugadzisisa kana ndachiningira. Alright. Saka imimi zvinhu zvaitika chitiko chaitika ichi wakabuda wakamboita sokuti ausikunzwa zvakanaka wanga uchirwara. Taitaura nababa nadhidhi vako ikoko namai vako. Right. Vakambouyawo here mufundisi vakuzokuona. Mufundisi wenyaya vakambouyawo here kuzokuona semunhu akanga abuda pasi pemvura apa usinganzwi zvakanaka vakambouyawo here kuzokuona. Amusati mambotaura izvozvi? Vana. Kana kutaura newe vasi kutaura newe even pafoni yako kubva zvawadzoka? Ini tende tokwanisa kutotaura nawo kana pafoni ke. Asi havana kumbokufonera? Akuuya vana. Alright. Iwe ndiudze ndi waenda kuchechi mwanangu iwe wachipinda kuchechi. Mufundisi vangu vachidana nevana vemuchechi here? Mufundisi wako achidana nevana vemuchechi here iwe? Mufundisi venyu iva baba. Vanga vachidana nevasikana vemuchechi here? Chechi yenyu yama muchipinda iyi? Ndati mufundisi venyu avava kuchechi kwamanga muchienda vaidanana nevana vesangano here vanga vari muchechi imomo? Saka vaidanana nevasikana? Alright. Uri mwana hapana kuti vaizokudza, uri mwana mudiki hapana mumboto vaizozviziva sei. Saka pakanga uri pasi pemvura apa iwewe pane chawakaona here iwe kana kuti wakangoitawo wakabva wangoti hameno munhu hameno zvakangoitikawo pari pachinhu chaunoti ndakaona munhu mbuya sekuru hove kana chii? Iwapo kana ndakatika pandangobakwa makumbo ndakabva ndapera simba kupera kuti try saka pandauika ndava ndangoita semunhu uyoyo atofenda kana aita zvimwe zvinhu asi chandangokwanisa mvura ichingogudugudura kuti vanhu vari kubhubha vari mvura ndozvandaingokwanisa kunzwa nekunzwa mavhoisi atikutaura munzeve dzangu nekungova masangaira chete. Okay, chete asi chekuona chakwavana ende vamwe vako vava kubva pamapinda mvura muna kuzomboonana kani? Kuona pasi hapana chandakatomboona pasi. Alright, iwewe manje wabuda iko zvino wapora anditi una bankuru ipapo. Wamboendawo here kana kuklinika kana kuti wambotaurawo here nemumwe munhu noda kuti une makore aunonzi unawo uri mwana mudiki zvinhu zvawakaona anditika zviri beyond iwewe zvakakura kudarika makore ako zvinogona kukanganisa zvinogona kuaffecta kunguva yakareba uri kugona kurara ako zvakanaka? Manje
vakuenda neni kwechivanhu kwekuendakaenda asi acheno ndavabvona amene vakuzivuta zvonidzokera. Alright. Saka kana uri right zvakanaka but kana wazoona kuti unogona kuone zvakudzoka zvichikuvhiringidza because wakaona zvangwasangafa kuti uone uri mwana mudikisa stereki unozoudza kana dhedhi vako unozako kuti wana so that togona kukubatsira unoda counseling munhu anotaura newe cheko kuti zvibude mauri zvichatora nguva si zvichazobuda anditi saka pane musikana uyu akashayika anonzi anga ne 14 years anga aripo ipapapa hameno anonzi akambotorwa neNjuzu runokwana ta ruviri wakambozvinzwawo. But okay, makazvinzwa kudhara ikoko. Wakazvinzwa kudhara ikoko. Alright. Aiwa pakanaka mwanangu urege kutambira padhuze nemvura naika. Waidza naye. Shame. Saka urege kutambira padhuze nemvura naye. Ndati urege kutambira padhuze nemvura naika. Plus chechi yaungochinda mwanangu I don't think it's a good church for you. Haisi chechi yakanaka ishi. Handiri kuona zviri kuitika. Ichechi dzavanoti tinoprofita tinoona zviri kumberi tinoona chi asi vakatadza kuona kuti kune zvinogona kuzonoitika kumberi vakakuseya vakaenda iko zvinowarwara havana kana kuya kuzokuona si vari mutungamiriri wekereke yenyu koita vamwe vakashayika havana kana kukwanisa kutsikako kuti vanoona saka zvinokutaridza kuti chechi haina kumira zvakanaka nditi tsvaga chechi chaidzo chechi kwayo unonozvinamatira wega udzidze kunamata wega usadzidze kudhipenda nevanhu uende kunozvinamatira wega dzipinda tsvaga chechi dzisingaende kumamvura uko handiwana dzaunoenda kuchechi kubuilding nevamwe uchipinda chechi kunamata uri right zvokuti nokuti unoda Mwari handitika unoda Mwari zvakanaka chaizvo asi wona wapiwa imwe chance vamwe vako havana kupiwa imwe chance chirega kudzokera kuchechi dzakafana idzi nokuti mazano mwanangu kauri mwana mudiki auhusi zvinoitika kune vamwe vanenge vakaromba vanoda kunogona kuchekeresa vamwe vanhu chako chaiko unoona imime musingazive muri vana memuchikuti tiri kuchechi saka usachapinda chechi dzakadaro zvakare don't go there ende mufundisi ava uchina chekutaura navo usavataurei navo rega vapedzerane nesu vanhu iwe chero vakakufonera kuzvinodenda ndirenyuka namba yavo chibva wabhuloka namba iyoyo vanogona kuzoda kuuya vakuda kuvherevhedza kana nyaya yasvika pakupisa kuti uyautaure zvakati uyautaure zvakati chitovabhuloka una ukama navo alright mwanangu waitako thank you very much mwanangu waita basa ndichange ndichizotaura newe kana chida kutaura newe thank you mwanangu unditendero bankuru varipo here vadzira kumba aiwa pakanaka saka wozvichengetedza mwanangu ita zvechikoro handiti alright mwanangu pakanaka right nyaya tadzita thank you very much aisa airtime yekuti aisa paper yeairtime kuti tenge airtime thank you ndaisa hangu $25 yangu abva ndisirawo $30 adzosera $30 yangu waita hako thank you very much thank you kwai vari kutora mapikicha sisimeli vanomadini vatora mapikicha kupi vari kutora ipi nhai sekairunyo hauvazivi here vana satani hauvazivi vari kuda kutora mapikicha yangu akuti vanoposta kumagurupu kwavo vachiposta vachituka vachiseka zvino hamusati maneta chinguri makasotora naimi pamwe paiva makatombotora akashata chaivo mamwe akaipa makatombotora mamwe akadini zvino zvinomatora mumadi mapikicha mugomadi nebeauty yose nebeauty yese ishwa munonoda munomadi mapikicha kwanaimi right guys nyaya tainzwa andika nyaya tainzwa guys kuti ndo zvakaitika izvi handizi kuti chine need here yekuti tifonere mai vemwana namba ndinadzo handizi kuti chine need here kuti nditore mascreenshots vanotora vanenge vachimadaka kuti vaite zvavanenge vachida kuita kuhusatani ndo masatanisi anofamba masikati machena iwa yakuroya kuda kutora kuti vanotuka neungauya palive yemunhu kuti vandatora screenshot ndinoposta kuti nyowane nyaya dzekutaura handiwana devhu vatiri kutaura kuti uchanomira wega kudenga mwari achakura muchafa mwari achakura yai muchafa nguva dzisina kukwana neusatani wamunenge muchiita kutora mascreenshot evanhu mutinoposta tofonera here mai vemwana guys tofonera here mai vemwana guys kana kuti toita rep up tinzwe imi madiaries kuti nyaya mainzwa from the horse's mouth handiti mainzwa from the horse's mouth nyaya mwana uyu
tikanzwawo antika DQ kwana kana kuti tongo tichivherefedza pano nyaya muchine nidhi here kuti tofonera here mai vemwana kana tofonera here kwachirombo handitoita sei katochengeta hedu ATM kuitira mangwana tichiperepeta pachedu kuti mimunoonei maoneiwo panyaya iyi tochiitaura kuti tinzwe kuti injuzu here nekuti mukoma vaya vari kuti hakuna njuzu yakadaro vana vakanyura handichimaona then mwana anoti ndakabatwa makumbo handika kune mhepo yakauya ikatisunda ende 4 hours guys 4 hours pa 4 hours guys apapa pa 4 hours ndo pandinetsa pa 4 hours 4 hours cheko deya hakuna kuti unofema kadeya akafa but akabuda saka tapatowe nematheory akawanda zvanachitaura zviya kuti njuzu inogona kuve iripo hanzi 49 hanzi no don't call here all right the mother is not necessary okay okay hanzi no need to phone amai mwana okay fine right guys mufundisi vachinja namba mufundisi guys ndavhura maline chitipaiwo experience yenyu chitipaiwo zvamunofunga nezvenyaya ishi kandika kuti injuzu herei vana vakanyura here ava vakanopinda kumaota kuwaterfall kuri kutaurwa uku vakanogarako vakazobuda kana kuti pane njuzu zveshuwa ina handina experience yenjuzu guys handigoni kuti nditaure nezvenjuzu saka please namba ndavhurira handika vanoda kufona chifonaiwo mutipo tizive so that if tine vana handika tine mwana wakuru cheo chekwanofanira kutambira kumvura vazivewo kuti chii chinoitika zvii plus unoona sei kuti inini ndinogona kuenda kumvura ndikanotambirako ndikadzoka zvakanaka unoona sei because hatichazivisu ndakakubicha ukarega kudzoka mai mwana hallo hello right hanzi njisi but now chasara ndichekutika takuchidawo leseni kune vamwe handika takuchidawo leseni kune vamwe nokuti vazhinji vanoenda kumabichi chaiko handika vachinzi vashayikwa vamwe nda kumvura unenge usingazivi handimaona unenge usingatozivi untongo indo chindi kuindawo nevamwe kumvura unotogwa iwo oga mai mwana kati munotogwa muse muudzuka iwofa saka oziva sei toziva kune vane experience please tibatsirewo toziva sei kuti uyu ndio kumvura uyu atambiri padze nemvura unozviziva sei hello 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 kana mukafona hanzvadzika ndakumadropa because munouya nefoni 2 imwe inenge ichitaura zvandataura kusure dzimai 1 foni moya nefoni 1 taura yenyu hanzvadzi tikunzwa taurai dzimai imwe foni iri kumasure kandikati hangu rikaindivakati ndingandataurawo zvakanaka kuti kana uchifona fona ine 1 foni wedi we ndifona iwo ne 1 foni kana uchifona one 2 madevice dzima 1 device handitika dzima imwe foni wouya ne1 foni musafoni nefoni 2 muri kunzwa zvinoita kana mukafona nefoni 2 handi muri kuzvinzwa uyai nefoni 1 please madiaries please bring 1 phone hello ya nasi mamira zakaita hapo eh tunangoti sorry ni mama
dzakaitika kune vakafirwa maonero angu inini pakuti maprofita akaenda mumvura pakuti maona kuti zvinhu hakuna chichazoitika here kumvura uye mamiro zvakaita pakapa ndokunatsa kuti injuzu iyi bhozi vakagwisana maprofita because zvinhu zvasatana zvizokurire simba ramwari asi kukurira kwazvakaita zvokuti vana apa vakatopinda mumvura injuzu yakazotokwanisa kuti ivauraye then hapana munhu angaenda mumvura tetega otadza kubuda akafuta dumbu resu kana munhu afa anotomwa mvura ari pasi pemvura then obuda then uyu ari kutotagwa mukomana wekuti akazogara 4 hours because that injuzi because injuzi inoshandisa mhepo sekuti like pautagonzi akatozobuda mvura ndiyo yakazobudisa mhepo ndiyo yakazobudisa vana nezi so which means injuzi ndiyo yangakatora vana vekazovauraya because pakutorwa kwavakaita maprofita aizamawo kuti vagwisane nanenjuzi kuti vadzose vana ndobva yavazovauraya ndizvo zvakaitika alright so imi munorapa here hanzvadzi munorapa munorapa here hanzvadzi okay mune makambosangana neincident yekuti kune vanhu vamunoziva vari padhuze nemakambotorwa nenjuzu alright no thank you very much kola tinotenda thank you nedzidziso yenyu alright sharp hello muri sei mushe ini maonero hangu andiri kuita panyaya nyika panyaya nekuziva kwandinoita inini mutsogwezi rwizi rwakangu aufili comfortable kana uri muna mutsogwezi wakatosiyana natugwi uri muna tugwi unofila kutoti uri comfortable but uri muna mutsogwezi hazviiti saka mutsogwezi gwizi but gwitugu kunopinda nemumakomo kuchipinda nemumakomo kuda gune mapako handisiri kunzwisisa zvinoitika gune mapako waita mapako kudaro gunotyisa igomba chago mutsogwezi gunotyisa kuti gunototyisa saka zvokuti vana vane zvekutsanangura mwana kuti kwakazoita mhepo kukazoita sei inogona kunge iri njuzu wai ndichiti inogona kunge iri njuzu haigari panzvimbo 1 njuzu inofamba iye zvino tinoziva sese kuti tope mukoti yava nedhemu handiti kune tope mukoti dhemu ende tope mukoti dhemu nekwakaitikira zvinhu izvi padhuze nepanonopindira musogwezi mudhemu zvokuti njuzu dzekudhemu dzinogona kunge dzichitori muna musogwezi okay ndokumusha kwenyu here ukukola ndokumusha kwangu inini alright saka ruzivo runotonyatsauruziva rwizi ndinotonyatsorwuziva sisi meli chero pakuri kuti ndini nhasi ndaenda neni kurwizi irworwo kuna musogwezi moga pachenyu moga hamuna zvamunazvo hamuzivi zvevanjuzu hamuzivi moga pachenyuka munovhunduka rwizi rworwo rune mamotapo nemangondo sisi meli haugoni kutevedza musogwezi for 1 kilometer but muna tuzi daigona kufamba 5 kilometers tichikukwidzauri asi muna musogwezi hazviti okay saka zvinoreva kuti nzvimbo inoyera handiti musogwezi area yachona iyoyo zvabva zvadaro musogwezi uyu ari kugrepi takumutarisa ari kubva kugrepi zimbabwe handi muri kuona zvazviri kuita zvinhu izvi okay saka nzvimbo iyi zvokuti tingaramba zvedu kuti injuzu vanhu tingaramba zvedu but ini maonero angu hangu nedzangu pfungwa nekudzamisisa nekufundisisa nekuziva kwatoita nzvimbo iyi ndinoona kuti injuzu tinogona kunge takaita kuti mwana mukomana uyu adzoke haasati akuziva vakadzi mwana uyu andikuona yes mwana uyu haasati akuziva vakadzi tikatarisa ava 2 vakasaika vava vari varume vevanhu then tozoti uyu mwana musikana uyu ndo vacho vaiva tiri kutaura kuti after ava vanodaro vaivata nevana hatini muri kunzwisisa point iyi mwana uyu mukomana uyu akadzoka nekutanga akachena ndotakamudzosa ndotakadzosa mwana mukomana ini muonero wangu hangu ndinipacho kuti injuzu
You are making a lot of sense. Ndinoona sekuti injuzu nekuti ingadai kwanga kuri kuti kwai vanhu vangonyura chete kana kwaiva kunyura kwekuti vaenda mumangondo inini ndakakura ndichiyambuka nzizi nemakwandi vanhu vachiwira vanhu vachifira mumvura vanhu vachiita sei ndinoziva tufu dzekufira mumvura sisimeli munhu akawira mumvura nhasi kuti wawira mumvura chero muchinzi paawira pachinzi paawira pane dako haazokundi pamusoro kana atindirwe semadhaka kundinzwisisa ava vanhu ava kana vachiti kuwira kwavakaita mumvura ava bhuta vari kutaura kuti vanhu avakangowira mumvura vakangonyura dai kwaiva kungonyura ka ingadai vanhu ava sezvo vava vari pawota fomo dai mwana musikana uyu akabuda asisina kupfeka asi muri kuzviona kwete kuti vanhu vanonyura vanzi vanyura vangobuda vangozopapamara pamusoro pemvura apa vakapfeka hakuna kunyura kwakadaro chisineki chandinoziva mvura kana ichiyerera chainotanga kukuita kukurura hembe okay kokana wakapfeka zviri taiti inokurura sei wakapfeka skin jean chisimeni munhu achingowira mumvura inoyerera chainotanga kuita kumupisa hembe ndosaka tiona vanhu vazhinji vanowira mumvura vashoma vanhu vanozonokuwanikwa aine hembe dzake dzakakwana ipedza kana ari murume ane trauzi rinobata kuzasi hembe yekumusoro inogona kunge yakatobvai asi asara akapfeka trauzi rake saka nyaya ika inyaya yenjuzu asi kuti vanhu nenhau yokuti zvinhu zvokuti ivo vanhu vose vavanana kuti vachona vanogara pana shumba uku vanotaura zvokuti chii havazivi here kuti mapanzuro ine njuzu asi vazvizivi kuti mamapanzuro ine njuzu ndiyani hatiziviwo kwamapanzuro ikoko asi ndazivi kuti makomo ese aya akapoteredza mapanzuro ane zvipipu nezvichiitii zvinoyera zvokuti hautori nemugomo webhirika hauite sei zvinewanewa zvakawanda asi ndazvizivi ndiyani kunyange zvino namashuku chaizvo zvinoyera munhu otanzi nzvimbo yakadaro inongori nyaya yenjuzu asi kuti vanhu chete vanhu vakaenda vasina kuchena padziva renjuzu chete ndo zviripo asi kuti vanhu havazi kuti njuzu inofamba njuzu dzinomaigreta hadzigari panzvimbo hwani ndosaka muchiona sisi medu kuti njuzu vanozogona kushamisika kuti munhu atorwa nenjuzu padziva ramaigeza everyday muchikura but kongozoita kuti munhu akatorwa nenjuzu njuzu dzinofamba dzinoshanya dzinomigrate saka padzinenge dzichimigrata inini sevanhu hatingazvinzwisisi kuti ndo zviri kuitika but njuzu dzinotofamba hapana panotorwa munhu nemvura poita mhepo pasina njuzu idzodzo imba injuzu yaitoripo apa vakatoikanganisira ndosaka vakaurawa unoziva patheory yako yawataura indi uchinyatsotaura zvishoma shoma ka you made a lot of sense wataura zvatisingaziviwo hedu ono kuti tisati takurira kumataundi ka hatina hedu kune njuzu asi kurondedzera kwawatoita inangu ndatofamba netheory yako hameniwo vamwe kuti muri kuzviona sei but ndikuona soti ndafamba netheory yakola uyu zvakutaura zviri ini ndakazvarigwa munzizi ndikakurira munzizi saka zvese zvinoitwa munzizi nezvese zvinoitika munzizi handina chandisingazivi ndine vakawanda vakafa nekutorwa nenjuzu nekurumwa nembena nekuti wawira mumvura nekuti wangoshayikwa handiti muri kunzwisisa zvenzizi izvi ndinozvinzwisisa nzizi chaidzo ndinozvinzwisisa isusu tinotoziva kuti madziva ini ndikafamba nemi sisimeli izvezvi ndichifamba nemi kudai murwizi ndotokuudza kuti dziva iri harisiraiti dziva iri rine chirevo pane nzvimbo sisimeli mugwizi chaimotya pamugwizi kudai pane nzvimbo dzaunotorwa unotorwa wega vhudzi rako rinotokuudza kutoti pano apapa hapasiraiti murwizi unowana nzvimbo dzakati dzakanyarara zvekuti kunenge kwakanyarara kwobva kwaita mvura inenge yakaita girini yakanyarara zvokuti dziva iroro harisiraiti saka panenge pakanyarara kuti mvura yakaita girini hapasiraiti nzvimbo iyoyo haiti
mapako dziri mumapako ende zvinoita mapako manje tinzwisisa isusu meri mapako kune bako rinenge richibva muna mushobhesi richinobudira muna tukwe mukunzwisisa pointi pane bako rinobva kuna tukwe richinobudira kuna mushobhesi isu sevanhu venyama hatingarinzwisisi but vanhu vanotoziva nezvekuziva nezvenzvimbo anotokuudza kuti bako iri rinonobudira kwakati iwe unogona ngoripinda uchingoona sebako rinongopinda mumvura but wotozoona watokumberi kuti kwawakuenda hakusiriko. Okay. Wow. Gune mapako sisimeli munoziva anonzi mapako hereni gune mapako kuzigoko ende gunopinda nemumatiripiti nzvimbo dzinotyisa dzokuti wega unonyatsoona kuti nokuti isusu taigara kuna tugu basi atisamba netsoka kubva kumba kwedu kuenda kwamapanzure taitoenda kuchigayo kwamapanzure ikoko azapati unoti wakusvika kuna musobwesi kudai unonyatsoona kuti gune matiripiti mamwe akuti unonyatsoona ruziuruva hamusimo mawo. Okay. Injuzu sisimeli. Wow. Zvandangoti wangu nditaurewo nekudziva wangu kwandinoita nzvimbo yekwedu kwashumba uko nepana chief mapanzuro uko ndo zvandangoti nditaurewo hangu ipfungwa dzangu hangu hanenova mwewo kuti vanofungi. Thank you very much Kola siwa ndatodzidza zvakawanda ndatodzidza especially pakuti ukoona pagwizi pakanyerwa kuti zii mvura iri green something achadota ndikaona ndaenda kumareserva ndichatopfuuri neikoko ndikaiona nzvimbo iyo ndototiza unogona ngowira mukati. Taitoti tichikukudza handiti taitoti tichikukudza zviya zvokubata hove nemaneti zvako taitoti tichikukudza totosvika kutoti hove dzatakubata panapa hadzisisiridzo ngatichiregai for today it's enough. Alright, dzinenge dzawandisei pane zvazvinotoita sisimeri especially kana uchireza kana kuti kana uchikukudza handisi muri kuzvinzwisisa hove unogona kubata hove zvezvokuti wangobata hove zviri continuously zvokuti kuisa neti kubuda nemadzihove kuisa neti kubuda nemadzihove zviri kutokupawo nini. Alright, kuti chibva ipapo. Alright. Zviri kutokupawo nini kutoti siya zvauri kuita ubve ipapo. Alright. Nokuti ukaramba uri ipapo unobata hove idzodzo ugodzibata kana ikaramba ikazotsamwa manje nokubata kwakuita hove ikoko handiti apa ikokupa hove ioni handitika yakupa hove idzodzo dzinoora within 2 minutes sisimeli makambobata hove inoora nguva idzodzo hereni. Ndisangambozviona ini. Ndo zvinoitika kunzvimbo dzine njuzu zvaiitika kwedu kwatukuku saka nyaya dzana njuzu idzika idzi dzitoriko ende nzvimbo dziya dzine njuzu handidi kunyepa especially netupe mukosi yakatozovapo ikureva kuti mvura yavako 24/7 njuzu idzodzo dzakutowana pekugara ende dzatovapo zveshuwa because hakusina dziva rekuti rinonzi richahwa kana kuti kutadii dzakungogara dziri mumapako adzo akanyorovera. Alright. Thank you very much Kola iwa makutenderesa Nyaya. Thank you very much tadzidza wedu we apa tadzidza zvakaoma. Mazvidzo kavaredzivewo. Thank you my sister. Thank you very much ne information yakakosha kudai. Varedzivewo mazvidzo kwanzi kana makanda maneti enyu mukaona mobvarukira mungoramba mungononga hove muri kupiwa chirevo kuti zvanyanyisa hove dzinobuda dzakaora. Hello. Muri sei. Mushe. Ine ndiri kutotaurawo semunhu akambotovange ndatorwa nayo njuzu. Makatorwa nenjuzu? Makatorwa nenjuzu? Kuti mani kola vabva kutaura vatsanangudza zviri maybe zvinosiyana masaiti because mukaona rwizi mvura yakateramira hadono kuti ndotsanangura chirudzi chimozoti mvura yakateramira zvinorevei kwamuri kuteramira ndokuita sei iri statement hakusikuona kuirira kwayo kana kumuvha kwayo haisi green but inenge iri transfer you can see pasi but mvura is just statement yakateramira kuti zii unonzwa renyu rinosimuka kamhepo
chirodziko zviri kuitika because noise iri kutibirira kunge ameno injuzu dzirimo mukati medzimo saka ivi vamakatogwa makatorwa sei nenjuzu ikona bandiri kusvima zvekubhukuta munozi zvekutuma enda kumusha taita kuonekana rosvima kurwise unojambira kuda tichinakidza ofesadei ndakanzwa munonzwa kubatwa makumba angu aya pasimvuro ndichidhonzwa ndikati dadhonzwa unenikuita handiti hombokurekwira vanhu varifadzi vakazoziva manje zvitikushiti njuzi iri paipa yazoipa voedza kudeedzera asi pandakangoziva kuti ndatina mate mwari kuti mwari ndisegerere sopita katadza ndakandiri mwana mudiki kuzodzamaropana akazosvika akandidhonza koko but mamusina munhu asi andizokudhana akandidhonza koko kubuda pamusoro akandikwadakuna pasi makazodhonzwa matove pasi pemvura munhu akakudhonzai vatombove pasi pemvura munhu ndo pakazoya akapinda mvura akakudhonzai mukabuda makaonei pamakapinda pasi pemvura apo saka vanhu vakuru ndo vakazotaura kuti injuzu alright okay saka zvekunonzi kana watogwa nenjuzu unodzoka uchirapa makatodzoka morapa alright utofila ngeri kunakidza okay yo thank you very much kola phone yenyu iri kuita noise hanzi hatisi kunzwa nevanhu kuti zviri iri kuita noise hamuna chichiri kuitika zvekuti iri kuita noise hamene kuti chii maybe iri kuita noise yototana kuti hatisi kutonzwa simeli turikire hanzi chii hakasotombozwa chinhu handisi alright mirai ndikudanidzeni kuzokufanira iback maybe pamwe ningaita network alright sure kole vari kuti vakatorwa nenjuzu vari mwana mudiki vaenda kunoswima nevamwe hallo SIS MELLY muri sei tiripo muri sei mushe makatorwa nenjuzu ei ini nangu handina kutorwa nenjuzu asi pane zvakaitikawo before panyaya yeVana vakava pandanzwa mukomana achitaura kuti ndakabatwa makumbo inini abvati pakaitika mhepo inini ndinoti injuzu sei ndichidaro inini pane zviratidzo zviri zvakaitika mukati muupenyu hwangu chiratidzo chekutanga chakaitika ndokumusha ndaifurura chibage pakauya ndofunga taiva tiri 5 pakauya mhepo yandisina kunzwisisa mhepo ndaiva ndakapfeka maslippers asi ndakakururwa slippers 1 mugumbo slippers rikaenda ndakaita zvekutosumudzwa gumbo kudai slippers 1 rakatorwa nemhepo rikaenda asi kutorwa kwarakaita mhepo iyi yaita zvazvekunditi ndofunga kuti nditere ndokutorwa kwandakaitwa asi vanhu vandandinawo vechikuru vakati ishura iri
vakanditi usateere silipazi ritaingoriona riri mudenga tichiti iro dzimara silipazi radina kumboriona for good nanhasi handitozivi kuti silipazi rangu rakaendepi kusvika pandiri nhasi chimwe chiratidzo chakazoitika ndakaenda kune imwe chechi yepostori pane sangano pane musangano wanga uripo tarara ipapo pakangoita muprofita akaprofita akati madzimai ari pano ndinokumbirisawo zvakanyanya pane vachaenda kunogeza nekuwacha mbatya dzenyu musaende muri vairi endai mumakati wandini sezvinewo takaendawo pane vamwewo vanga varipo vanhu vanga vakati wandei ndofunga taisvika about kuma15 ndaiwacha dhuku rangu it was 1.5 meter randani ndakasunga musoro ndiri padombo ndakanzwa miri wangu kuzuzuma pane zvandakafila kunzwa kuti panapa something wrong saka pandakawacha jira rangu ndakaita handimunoziva zvekuti kuti unowaridza jira uchidzumburudza uchirisumudza mumvura inenge yakawanda ende kana mvura yakawanda yakati zii panoratidza kuti pane something mvura pane njuzu hapana mutini unoitika ba mvura yacho inenge iri kuwa unyatsoona kuti iri kuyerera here inenge yakangosteta so ndaidzumburudza jira rangu ndichita zvekuti ndikarinyika mvura ndorisumudza ndikarinyika ndorisumudza jira nditi rinoflota pamusoro pemvura so jira rangu rakatanga kudhonzwa mbichana saka inini zvaindiattracta kuti kochiri kudhonza jira chii pandakada kuti ndisumudze kudai ndikuona jira rakabatwa ndokungosiya kwandakaita jira gone up to now handizive kuti jira rangu rakaendepi iwe yako ndo njuzu straight hai pata first jirazve hai yaitokuda jira pata nejira saka ndakangofila kuti panapa pachisina kumira zvakanaka ndakabva ndati kune vanhu vatinavo ndikati vanhu ngatibvei panapa nguva diki ngatibvei panapa handitinomirapo saka vamwe vanhu vechikuru vakaona kuti zvakaitika kuti ihongo kabata hongo chidzumburudza jira dhuku rako raenda kupi ndo patakanomira patakamira tichingobva pamatombo atanga tiri tichingonomira kunze kwerwizi kudai sisi hai nyaya yakola yaya iri kundivaradza usingaiti nyaya dzakola uyu dziri kundivaradza zvokuti tu zvo network yake siripas patapata isiripas ndo patapata yakungoti reconnecting apa nyaya yake iri kundivaraidza sei guys hove ingadhonza jira here vediwe guys injuzwi hove aingambodhonzi ningirikiri jira injuzwi chinhu ndisingaizivi yangu njuzu yacho injuzu dzandoziva inge dzandoona pafacebook nekuinstagram ndokwandoona njuzu asi namboiona hangu feyafiya ndongodzionawo dzichifamba kuisocial media hallo kola ndiri raiti uri sei oraiti munin'ina chaizvo panyenjuzi ndiri mwana mudiki atingi kutafara pamwana vazhinji vatonzwawo voice rangu tafara atingi around nandiri kumagrade around grade 3 grade 4 ezvekuti vana munoenda mazuva ekwainetsa mvura singaiti kaina nochera mvura saka kune vanhu vanoziva kutafara atingi isiiwe pamwe vanoizivayo handisi yangu saka takaenda takawanda nemashamwari angu pane kamukarwizi like anozvatinekana mama vakanonzika sipiti handiziva mamwe vanomaziva handiziva madhaires mamwe vanoziva kana mukumamisha so pane pamwe pataidzwanza pakasipiti iri mvura saka kanga kari sort of like game wataenda ndokwataitivina tichiswima ikoko saka vasikana tandiri 4 vakomana wangu ari 3 I think
zvangu tichitiwa kudaro kumahombekombe kunonyudza zvisingaite zvokuti unofara musoro chete mvura unofara musoro chete kunyura kufara musoro kubudikira musoro chete saka vanhu vazhinji vaigara vachiudzwa kana muzini vamkaenda especially kune vanzoenda mukana mutenda nevabereki koko vachinowacha vausingabvumi kunzi vana muende mega ende panorema zvisingete mukaenda pane papa but vanhu vazhinji vanga vasingazoti pane njuzu kana kuti kudii saka vachitiwa kudaro vana ini namhino zvakangoitiko ipapo takabuda tiri tu nemusikana mwamusikana shamwari yangu angonditi ngatibudei panapa tisiya patagara pasi avo varamba vachitiwa chiramba vachitiwa panongopera 2 minutes pakangoita kuti pauya chasekureka zvinepo ndiyo yakaita kunge yauya ipapo mwana musikana anga ari kuside kwevamwe ava 3 vakange vasara mumvura hatinotoona kuti hatichabhiya sei pangoita mhepo yakaita kunge yavhiringidza kuti vanhu musaone zviri zvaitika mwana akangonyura mumwe mwana musikana muhombatani tinaye anga ari muhombo dake isusu akangoti musatomboti tikana uyi kana kudaidzira ameka akazviziva safety njuzu ati kudii vatatomhanya vatanoudza vabereki amaive mwana iyi amaive mwana iyi ndofunga ndokutoziva kwavakaita kuti injuzu hapana akachema hapana akaita sei kuodhafarano anoziva kuodhafarano eziva history yose but aenda vanhu vavaenda pakanoitwa pungwe pakatobuya vanhu vekuzbc I think kana handisisisazi yangu kuti vanhu vachiri kuidzi here nyeyo but ndopandakatotanga kuona kuti kunotobudwa nyaya dzakadaro kumapepa ikatobuda stori iyoyo vanhu vakauya pakazara pakaimbwa usiku hwese hapana akachema pakabikwa nyama kuma 3 am vanhu vakangomuka ndokutomuka kwandakaita mwana akabuda pariseri ende itori n'anga kuti kuodhafara mwana munhiyeni singasiyangana akafamba but ing'anga nana akabuda ri pai akabuda iri pai akabuda handikwanisa hangu kumentena zita rake but vanhu vanoziva zita akabuda sei makatomona chibuda imimi pasi pemvura akabuda sei makatomuona chitobuda chitofamba kubuda mvura ndakumuona kuchibuda handidi kuitsinesa zvasina kuona because ndandakarara ndakagomomuka vanhu vakuti but chandakaona ini anga ari pamusoro perusero akapunya chisero kuseri kwake kwese kwakazara zvine chuma sort of like zvinhu zvazviripo ndakazotovhunduka vanhu vakungoimba saka kubuda kwake ita handidi kuziva hangu handidi kureverera chinhu chasina kuona but kubuda ini ndakamuona ato pamusoro pemvura pasina kana kutota runonzi rusero rute bonde risina kana kutota kana izvo zvaanga nazvo asina kana kutota kana kudii ane zvichuma zvaanga nazvo ndokubuda kwakaita mwana vanhu vakaenda kumba kanopembera aitopota achienda akatoita n'anga ende akatoita n'anga mune makore mangani wakatarisa akangoita kumakore mangani mwana uyu inini because right now I'm turning 33 saka which means history achimbenyu handizi yangu but ndambotoya kufanira kuti kune mafriends angu kuti munhu muneye achiri kwei chakautipe nhamba dzake tipoendapo aiwa zvanditi wati anorapa here handi wati anorapa here tinoda kunorapiwa zvo iwo madhairi zadida nhamba here madhairi zadida nhamba tinoda nhamba isi uyu wakatogoya kadzoka ari agere parusero ndiye watotoda takabuda tikagara pasi pane zvavari kuzekanaa family yangu kuti vatinangeeya yakambotowa nenjuzi iriko here handii yangu but akatozera n'anga intesire wechikoro akamotomena wechikoro tese pachikoro tese naye vanhu vekuti afara n'anga yekutogora njuzi iriko tipeiwo zvenhamba kuti unobatika papi tipeiwo nhamba ipeiwo vamwe nhamba vanhu vatambura vanhu vane zvinonetsa ipeiwo nhamba guys vanhu vatambura uyu wokutogwa undiye uyu ndiye chaya anonyazogona uyu kuodhafara pane vakagara vanogara kuodhafara apa vanotoiziva nyaya kutaura nezvayo ndikona angona kuti anzi nyaya itoiziva ndeichokwadi ndabva ndamerera pangosvara nyaya yemwana uyu ndabva ndamerera kumerera chando chaiko kuitanyekuko
kwamrewa akatane vanoziva kwamrewa asakutukwa zvakaoma ende waitako watotitiwa ndimatoda imi vanoti tatiripo takazviona tatiripo kwete zvokungoti ndakadai toda zvokuona izvozvizvi zvamuri kuita izvi asi panhamba apa utirai kutifainzirawo out kuti tingamubata papi pandinoenda kana kunobatsirwa zvinongotwa nyaya dzenjuzu pandiri but inini I'm not believing of those njuzu angu ndinoramba but ndinongoudzwa kunzi ndo zvazviri pandiri but ndinotoramba infact haiwa ndifunga kuti unayo iwe usina kutogwa kwakanotogwa wani mwakabuda gere pachisere iwe ukabuda hauna iwe hauna uyu ndiye anayo akaenda akadzoka dei wakatotogwawo ipapo wakatodzokawo atoriko kwamutavaraniwadzene kuzochinjiwa ndavangochinjiwo nekukura mamwe akabhari but ndichafainda tondokuudza kuti ariko here papi iye ndiye akatorwa nenziso ndowatoziva wakwamurehwa akafa kwamurehwa wakazofa aminondo kana pana kola mbobva kufona mai manje atanzi zvinoenderana nekuti unachakaipa zvawakamboita here ende zvishuwa njuzi inotora munhu akachena ndizvozvo saka uyu kwamurehwa uyu kayanga ari mukomana wokutapara musikana vanhu vonitomuziva kutapara mukati anga ari musikana vadai vari muhombe kwandiri ukwamurehwa akafa uyu akatotorwa kuti ukwamurehwa ndiripo ndakatowitinesa indi yakatoita mvura yekuraunda mvura kuna kuraunda kuita seko achitoenda achitenderedzwa nemvura achitoenda aiye akafowa mhene wabhama dzake dzakachema akakafa iye but kutafarana im the witness neva nditoripo saka ndichafind out hangu pane vari kudanhamba ndichazotedza hangu makomeni maimai asi handisi hangu kuti achiri kuzviita kana takazorega handisi hangu haiwa pawaitako kukola thank you very much at least taakuzivawo thank you very much tikudzidza vediwe kana pane zuva radzidziwa nhasi tadzidza nyaya dzenjuzu idzi aiwa nhasi tadzidza thank you very much kola tadzidza guys muze tikudzidza vediwe iniseni nyaya yenjuzu ndakatonyatsa kupfurira shive kudai noti ndandizvizivi inoda kudozivawo ndakambotovhara vanhu 3-4 vandakaiginonda ndikuzviwa vachida kundiudza zvokutwa hei mune majuzi kati ndibvirei majuzi ei kwamunonditaurirai ini ndikuita njuzu yei hello kola hello Smelly muri sei mushe nyaya yevana avo ndiona sekuti zvechokwadi injuzu izvo marondedzero aita mukomana yokuti akambonosvitswa akagariswa pakaoma haiwa handizvo chaizvo makamboionawo here njuzi mikaenda kumboswedera padhuze nayo handinomboiona zvangu but pakamboitawo chiratidzo chandakamboonawo kumusha kweduku makaonei pane dhemu riripo saka dhemu iri vanhu vanongoti rinoyera saka pakauya varungu vachida kuisa bridge padhemu ipapo first time vakauya ndopavasiya maturusi avo ndopavasiya nevashandi vavo mangwana magredhi achiti aende kundotanga basa rakanyura chii chakanyura gredha riya kola tipewo masiriasi greda kunyura mugwizi kutonyura chaiko mukarishaya rakazodhonzwa rakangonyura mukariona henyu ndandoti rakashayikwa kati firimu ndobva radhonzwa ndobva rabuda okay vakuru venzvimbo vakati aiwa munofanira kutanga takumbirira nokumbirira kuti taitwe basa iri saka mongoziva zvevarungu haya vakati haiwa zvinangana nebasa ndezvekare izvo chichi ndobva vasiya zvakadaro aiva maposoro chichi zvakangokumbiwa zvese one time kungokumbiwa zvakaita dutu ndobva zvakanyangarikira mudhemu
hazvina kana kudzoka futi. Vakazokontinua nekuisa bridge racho ivarongwa. Hapana zvakatozokona zvachose. Kwozoti mumwe musi ndo patinowachira kudhemu ikoko. Tanga takatogara. Zvekuti vanhu munenge mutoziva kuti panoera pane nguva yepanongoti zii. Pakanyarara haunzwi kana shiri kuchema kana kudini. Saka pana paingonzi paionekwa nyoka yaionekwa nyoka iri hombe. Saka isu tasinambosangana kana mbodini. Ndaitova ini neshamwari dzangu mbiri nemumwe munin'ina wangu. Saka zvaingonzi musawacha nhumbi muchiyanika. Inguva chaimundoyanikira kubva. Saka pakangouya mhepo. Hanzi it's emergency. Alright, mira kwadaro. Hanzi napeku ndiri kutsvaga it's emergency. Peku ndiri palive. Uri kuda kufona here? Uri kuda kufona here kana kuti zviri off live yatiri kuita? Taurako. Munin'ina. Pakangouya mhepo yanga yakawanda. Takatonika zvihembe zvedu. Zvekuti pamwe munogona kuti regai tigeze, regai tiwache nhumbi. Tisina kutakura nhumbi dzakachena zviya. Toti regai titange tawacha nhumbi tichigeza nhumbi dzioma. Pakangouya mhepo yatisina kunzwisisa kuti yabhepi. Ichitakakuunga takakuunga zviya zvese zvatakatakanika zvese nesipo dzataigeza nadzo nematombo hatinaona kuti zvaenda kupi. Takasara takashama takangomhanya takutoenda nesango. Takatozviona zvichitombonyerwa pakati pedhemu. Ndobva zvitopera zvakadaro. Zvichinzi pane njuzu. Hazvina kana kumbozouyazve. Kwozoti mumwe musikana ndofunga nyaya iyoyo yakabuda futi papepa. 2019 yemusikana akatorwa. Okumaraini kwedu akaenda handizivi zvakuti zvakafamba sei. Saka njuzu dziriko. Ngatisati hedu sokutora toti kuda inyaya yakaitika kuka inyaya yokuti kuda mufundisi vanga vane zvavainazvo haina ndioni sokudaro ini. Saka vafundisi muri kuvachenesa apa? Haina hangu ipapo ndinovachenesa. Kuvachenesa ndinovachenesa. Handizozivi hangu. Nani yakamira sei asi kana mapedzero aita mukomana uyo. Saka muri kuvachenesa imambo wakuchinzi kwai vakanga vaenda chinojonodzana kumvura vapedza vakazenge votoita zvemashavi chaiko zvemasvikiro chaiko kungoswicha kudai just like that. Unoziva here sisimeni nyaya yekuti yechechi kana uchitori mafundisi mazhinji anosenzesa chivanhu. Hatizivi totowanewe. Anosevenzesa chivanhu fodya chaidzo kudzikanda zvese nemishonga. Asi mangwana achitomira achiverenga bhaibheri achiita zvechifundisi asi manheru aita zvechin'anga. Okay. Pakaoma. Alright, Kola, thank you very much. Naimi guys, indinombochinswa zvikwai kuko kunjuzu kunoitwa zvenjuzu kwanzi vanhu vanombo kwaiva kungoho ingano dzinenge kura wechingoho kuchinzi kwai manapkin kunenge kuchibuda manapkin here kana kuti kunonikwa manapkin here kana kuti vanhu vanoenda here kuda vachimutora manapkin but kune nyaya dzemanapkin dzakarerekera kunjuzuku dzaitaurwa nyaya dzekudla makonye amene makambozvinzwawo here guys kunyaya dzakarerekera kunjuzuku ndiri kuzati chikura tainzwa stories dzenyaya dzakadaro denda wana umwe munhu akambotorwa nenjuzu guys munhu akambotorwa nenjuzu please tionewo please join come and tell us please we are begging you join the live and tell us kana wakambotorwa nenjuzu usanyare toda kudzidza. Kola hello mushe kanjani? Ndindatara kuti it's emergency anditi. Okay, alright. Andina hangu iyatem kazinasara nenjina yake. Panyaya yanga ichitaurwa nemusikana uye kuold wati yanga ichitaurwa neyekwamurewa anditi. I'm one of the family okwamurewa. Andikonidzwa hangu kutaura parushingi kunyaya dzefamily. Asi kana ndikazondibata ndokupa information yese yakakwana. I'm one of the family yekwamurewa yakaitika. I was there, I know everything. Alright. Undibate kuWhatsApp. Andina namba dzenyu dzeWhatsApp. Dziri papage. Pamberi pepage panotanga page po paya unowana namba dzangu dziripo. Alright, iripo. Alright, sharp.
ini guys ndoda kutohwa Nyaya ndipoti. Hello Kola. Kola. Hello, Simeli. Hello, wakambotogwa here? Yeah, ndingati handina kutorwa, asi ndaka-experience. Okay, wakapodza watorwa. Iyo yedu yekuda kuenda kunyanza ishi. Alright. Ndakaenda neimwe shamwari yangu. Takanamata akati ngatimboenda kunyanza chichi tombonobvaguta tombonobvisa mamhepo. Ndokugataenda. Saka taenda paye mumwe wangu ndiye akatanga kupinda. Atanga kupinda inini ndichitora mafotozi zvezvekuti toda kutorana mafotozi tichizodii zviya. Saka mumwe wangu akapinda ndikatora mafotozi zvese chitora mafotozi. Ndikati aiwa chibuda iwe ndimbopindawo. Ndofunga takaenda Simeli kuma 8 dzemakuseni. Okay. Kozuva ranga ratobuda ratokwira mbichana. Inini ndobva ndapinda inini ndichitotamba saka ndakatogara mvura ichitouya ichindurova ndichitonakidzwa. Saka ndakaonzwa kunenge kubatwa. Saka ndakazonzwa mumwe wangu akushedzera kuti buda mumvura. Handichaona buda mumvura. Kuti ndichabuda mumvura muya Simeli. Wabahwa. Handichagona. Ndobva raya zvisaisai handina kuziva kuti zvii zvakaitika ipapo. Asi pakatopedza nguva ndiri ipapo Simeli. Uyu mwangu ndichinzwa mwangu ari kuchema ari kunzi. Achiti handichaona buda mumvura. Asi tikaitika ndechekuti pandikazogona kubuda inini. Kunze kwanga kwasviba. Simeli kwanga kuri kuma 8 dzamakuseni. Saka apa wanga usina kupinda mumvura kapa wanga kugara pamhendero yemvura kumpeto. Yes, kumpeto kwekuti mawezi anoya achikungova achikupushira mumvura. Zvinoita vanhu zvokuti wevhi rikakupushira unotanga kutiza wevhi chichiri chikurova makumbo. Saka inini wevhi iroro rakatondorova rakatondivhara. Ndaitova mumvura. Saka iwe mira Kola. Uri kuti wanga wakagara kumpeto. Handiti wakatanga uchitambiwa nemvura ichikutekedza makumbo ichikurova ichidzokera nti ndokuzouya dutu rikauya rikatokuvhara iwe kutopinda mvura. Kutopinda mumvura. Inini chandainzwa ndainzwa mwangu achichema. Achiti buda mumvura handichaona. Uyu aitora mapikicha anga ari kunzuri. Okay. Kuti aireva kuti handichakuoni iwewe. Akatoita bofu. Izvo. Yes. Akatoita bofu. Nanhasi bofu. Akazovhurika maziso. Saka pandikazogona inini kubuda mumvura muya. Kunze kwanga kwasviba. Kwatosviba kuita dhaka kuita sekunge kuma7. Rima chairo. Ndikati kunze kwasviba. Chii? Saka handichaona iwe ndatombata ndikati hausi kundoona seko iwe. Kunze kwaita rima. Hazina chikuti handisi kuona saka papepe ndatombata pepe ndopakatanga kuona. Saka patikazotanga kuona mapictures ayaya inini ndakavharwa nemvura mapictures vamwe akagona kucapture. Pane macreatures ataiona pamapictures iwayo anga asinganzwisisike kuti icreature but yaita sekunge it's a sign of kunge yelion but chimvura chine sign yelion nezvimwe zvanga zvisinganzwisisike ndatozvipa mapictures ipapo. Asi chakazoitika ndechekuti mapictures iwayo akangodisappear mufoni asina kudhilitwa nemunhu. Saka inini ndinobvuma kuti ichokwadi zviriko. Saka zuva rakazotanga kunze kwakazotanga kuti bengeni kutanga kuoneka but pakaitika chiitiko ichocho zuva rakadzima kukaita rima. Muri moga. Saka tiri toga. Saka inini ndinobhirivha kuti ichocho ichokwadi zvinoitika izvozvo. Simba remvura ririko but kuti nditi ndakaenda ndikanoita mahours handinganyepe but zvakaitika nguva diki. Ndakaitika zvinhu izvozvo. Saka inini ndinobhirivha kuti zviriko zvinhu izvozvo. Saka wakanoudza vabereki here wasvika kumba? Ndakanoudza vabereki. Vakaitawo action ipi? Havana action yavakaita. Vangoti zviri normal. Saka pandikavaudza vakangozvitora as fun.
Okay. Asi izvozvi iwewe Kola una chiva nei? Handizivi. Nokuti zvakangoitika futi. Ndakamboti ndaenda kumashops. Ndikangonzwa moyo wangu uchingonditi ndakuya kwakaitikira zvinhu izvozvo. Ndobva ndasika pane mall iripo ndonokobva kwaita nyanza iyoyo ndakaenda kunyanza yakuya kwanga kusina kana munhu. Saka ndobva ndanzwa kuti mwoyo wangu uchiti ramba uchikwidza uchidzika yakadai. Ndobva ndaramba ndichikwidza pandaenda kuya asi ndakanosvika panga parine rwizi rwainodira munyanza. Saka pane paisangana nyanza nemvura zvitapudzirana mvura kudai so pakaita dombo raita sokunge cheya ranga rine foni yecheya kudai kuita sokunge bridge but ranga rakagadzirwa kunge chicheya. Apo wairota here kwira kana wakatozviona? Mati sinani? Wairota here kana wakatoendako? Kutoenda cheko kwete kurota. Okay. Ndobva ndanogara pacheya apa ndiri ndega apa hakuna munhu kana wana ariko. Ndakagara SIS MELLY but ndakagara ndaiyeverwa nemvura yaiyerera ichibva kurwizi ichinopinda munyanza yekunyanza ichidai so mwoyo wangu ndobva wanditi inwa mvura. Ndobva ndanwa mvura SIS MELLY. Saka ndainwa mvura haya yaitonaka zvingaite kuita sokunge mvura yemuchisipiti. But ndakaramba ndichinwa mvura because chaishamisa ndechekuti mvura yekunyanza painopinda kurwizi inobva yaita tasteless. Yekurwizi painopinda kunyanza inobva yaita salt. Okay. Nditoseka ndega nditoti kochirudziko ichi. Yapinda ukuku. Yekunyanza the moment painopinda because dzaitapudzirana. Painopinda kurwizi inenge iri tasteless. Iyi painopinda kunyanza inobva yaita salt. Kwete kurota ndanga ndiri ndini. Saka ndakagara ipapo kusaidhi renyanza ndakaona munyanza panga parino rinenge zvigomo sort of zvidombo zihombe rinenge zvigomo rokuti masaisai aiuya achirova ikoko. Kucape Town? Kucape Town? Hakusi kuCape Town. Ndisuda kutaura zita but hakusi kuCape Town because vamwe vanozoziva kuti ndiani. Asi zvinhu zvako zvokuti kwaenda wakuti nda kumvura woenda unoona kusina vanhu wakuti ramba uchifamba woramba uchitotevedzerawo wakuti nda unogarapo woenda kunogawo wakuti imwa mvura uchingotedzera kule iwe uchizati wakamboputsa tokwa neNjuzu. Chitedzera chete. Iwe uchizati wakamboputsa tokwa neNjuzu kumbawo. Aishi. Chinzwa imanje SIS MELLY. Zvadare papo ndagara padombo paya. Kutaura chokwadi ndakatarisa kuti ndiani aripo asi ndakazwa izwi rakanyatso kutondibvunza kuti saka padombo paukagara apa nyoka iri pasi apa ikabuda hautizi here. Izvo. Ndakasimuka. But ndakatarisa kuti ndiani ataura asi munhu akataura handina kumuona. Ndikasimuka ndati kana zvazvo nyoka hai ndobva ndatosimuka. Ndatosimuka paya ndobva ndatanga kufamba ndobva ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba chakazoitika ndechekuti kuma9 dzemanheru ndichitoona muvhango. Ndakangota sokunge ndatorwa kudai so nehope. Ndangoti vision akukura. Kunge warara kunge ndarara sort of. Saka ndakabva ndadzoserwa paya pandava ndakagara paya makuseni. Andaenda makuseni ndikanogara paya. Ndopandikadzoserwa. Saka ndakabva ndaona kudivi rekurwizi kuya kwanga kune svito chinenge chidhemu chiriko chiriver bank saka chiriko. Ndakaona murume akabuda mumvura asi murume uyu anga akapfeka sort of macrown dzeumambo dziya. Achiratidza kuti munhu mukuru asi anga rine light penya but achiuya kwandiri kudai so achismaila achiuya kwandiri. Akuda unhu anonosvika padhuze ndobva adzima. Ndobva ndaona mhuka dzaita sokunge nhoro dziya dzinojamba dziya. Dziri mulight dzichiuya futi kwandiri. Dzasvika padhuze ndobva dzadisappear. Ndobva ndaona vanhu vanga vakapfeka matewe vakabata mapfumo nezvinenge zvimashudhi nezvokuvhara zvehondo zviya vachibuda futi mumvura vachimhanya vachiuya kwandiri. But they were all shining. Ndobva vasvika padhuze ndobva zvadisappear. Ndobva ndapepuka ndobva ndangomuka ndikadaro ndikati what chishuchi. Saka ndakabva ndavata zvakanaka mangwana makuseni. Ndobva pauya vanhu
vanoshanda ipapo vamwe vasikana vanoshanda ipapo vanoziva nezvenzvimbo iyoyo zvakanyanya ndipo ndakuti nemandana kuseni pandaenda kuya kumashopi payo zvikanzi ndikati pandasvika pagedhi mini muchimuda zvikanzi ndikati ndaenda ndikani kushoprite vasingazvienda kubichi uko zvadai ndavarondedzera nezvazoitika manheru kuma9 kuya kuno ndavarondedzerera kudaro ndobva vanditi zvauri kutaura izvozvo ndizvo zvakaitika itori history yakaitika kuna mambo wekuno ndipo paakasvika ipapo nevarwi vake vehondo vakanwa mvura saka vanwa mvura iyoyo ndosaka nzvimbo inoyi ichinzi zita rakati zvinorudza kuti zvakati zvichibva nerwizi irworwo ndorunonzi chakati nzvimbo zita renzvimbo iyoyo mambo akanwa mvura iyoyo ndobva azopa zita iroro. Saka kola wakaoma ungabva kwamunanga kuya kuzoona madzimambo ekune kunyika shuwa ende wakaropafadzwa kwako namwari shosimere saka chakazoitika manje ndechekuti nzvimbo iyoyo handichisiri koko but ndakakudzokera several times ndichida kuti ndonoona dombo riye ndonoona mountain riye sisimere hakuna zvakadaro chinoloma dzee ndakudzokera kanenge kaketi 5 amushi kuti maybe ndinosvika futi pakadaro apa chisina kudaro simene muri hapana cheya iyo yandikagara hapana wakakomberegwa kola nokuti vemuno chaivo varidzi vemuno havasati vambozviona izvi iwo ubva kwakwasadza uko uye munotaridzwa madzimambo emuno iwe ndiwe munhu wekuti ukadzokera kumusha chaivo chako kuzimbabwe kanyatsonogara unogona kuona kana mudzimu wevakuru vana chaminu kana nambuya nehanda uko nokuti kutaridzwa ukrown yeumambo muno mese aiwa ukaropafadzwa zvinhu zvako zviri kufambira handiti ndakaenda futi pane pandikamboenda kuzimbabwe chine ndaenda kuzimbabwe sainondofarira kuenda nzvimbo idzodzo dzine mapako dzine chii saka ndakaenda kuchinhoi uko kune nzvimbo iriko kuchinhoi ikokoko kune makedzi ariko saka ndakasvika anonzi muchirorodziva something like that ndakasvika ndikanopinda muchirorodziva muye ndikaenda kumapako ndikaenda kudhafu kuya kuya saka kudhafu kuna kapuu kadiki so kanomvura neblue saka panonzi prohibited kuti hapapindwi kudai so saka inini the moment yandikaona mvura pakanzi prohibited inini I broke the rule ndikanopinda ndikatonopinda mumvura imomo ndikatogara ndikatanga kutamba nefishi imomo munhu andikaenda naitotora mafotos achidi tasvika kumba the second day but mafotos iwai also they disappear zvino nyangarika simeri ndinosara neinformation chete proof yese inodisappear iwe ukati hausiri vasvikiro tito zvoka kuzimbabwe iwe guys svikiro tariwana riri kudiwa kumushomo iri svikiro iri riri pamiri madhayaris ndinobvuma simari kuti zvinhu izvozvo zviriko inini hangu handisi n'anga handisi anything but simba rezvekumvura I have seen it and I have experienced it. ene unoramba uchingofarira kudzokera kumvura nekuti wati unofarira kupinda muzvipako pako isi vamwe ndikadehwa kuti pane bako apo tsondisati chitsoka ndibereke ndakatotiza ndipoti kutambirako iwe unotoda kuinda ikoko kunoyatsopinda uchinoona zviri kufamba sei awakakomborero ndinotoenda kana zvezvokonzi vanhu vapinda mumvura havadi ini ndinotopinda vanonzi havapindwe pachina inini ndinotopindepo pale ndosaka ndati wakaropafadzwa ndiri ipapo ende hapana chinoitika ndosaka ndati wakaropafadzwa kuti uone kuya kudzitamba newe dzichinda dzichitamba newe awa wakaropafadzwa kola uri kuita basa remunina aiwa ndikazotaura basa rangu manjika vanokuziva asi zviri kukufambira kamuno munyika aiwa handidi kunyika zvangu handiti mwari vari kukuropafadza zviri kupfurika chokwadi mwari vari kundiropafadza haungatadzi ndakagamuchirwa nyika ino kutaura chokwadi aiwa haungatadzi nezvinhu zvanoona izvi zvakadai izvi haungatadzi kupiwa upfumi hwenyika ino usazodlawo woga uzotionawo isu panapa you are the chosen one. All right, Kola, thank you very much. All right, sharp. Chai. Vedi vanhu vakaropafadza vasikana, kuna munhu wakaropafadzwa vedi we. Kuna munhu wakaropafadza vasikana, svikiro redu riri svikiro renyuka riripo pano padiaries mumamuwa. Anototamba zvake nefishi zvake arimo mvura dzichiuya kutamba nefishi, anopinda mumapako achidi achiona zvinhu madzimambo akafa. Imi ndozvidawo ini. Noti pakadaro haungashayiwi makwati, haushayi mara zviti, ndozvidawo izvi. Hei, zvakaoma.
guys nyaya idzi guys dzinonakidza anyway nyaya dzakadai dzinonakidza sichidzidza zvakare regai vadzoka kola wangona ndakamirira adzoka halo kola wenda sisimeli kuti atoshiya kuti wangodisapia ukaindepi ndandoshiya kuti wangodisapia ukaindepi tasara chingoti ko munhu waindepi akachidzwa nyaya dzinonakidza pano wifi yangu yange yadona saka pandazotsvauda kufona makozi anga akati wandei alright saka patakazobva pamvura paipaye manje tamira pasaidi perwizi pakangonaya mvura yasina kunzwisisa tese tanga tiripo takatota but haina kunaya kumwe kwese vanhu vakatoshamisika vakati mvura ingangonaya pachete kumwe kwese uko haina kumbonaya but the moment yakangopera mvura iyoyo pakabuda rainbow macolors andichokuremember papa negreen yellow nered ndo macolors anga aripo tichidzokera kuchechi kuuya manheru vaprofiti vakatanga kuchema nemweya munoziva kuti ndandiri mumusasa ndakauya ndikadonzwa nevaprofiti vagotanga kundikakata asi inana kuziva kuti zvizvaitika panguva yacho neweyoyo kuti zviri kumbofamba sei asi remember pane mumwe muprofita aibva kumaprazi akabva anditi ndiani waunaye pano ndikati ndangoyowo nechi namaiguru vari pano zvikanzi zvinoda verudzi rwako baba muprofita uyu aiva akambotorwawo neNjuzu long back achiri mukomana vakati ndida kuona vemhuri yako takaenda tikanoona vabereki takazodedza vabereki ana sekuru ana bamukuru anani ndopa vakanditi zviri pamwana vakati zviri pamwana uyu munozviziva here zvikanzi nana sekuru hapana chatoziva zvikanzi munoziva here kuti mwana uyu ndiye akabata dzinza renyu rese zvikanzi kubata dzinza muri kuzama kuti kudii zvikanzi chenurai mwana uyu gadzirirai mwana uyu zviri pari wedha muda kuita zvechechi wedha muda kuita zvechivanhu asi mwana uyu ndaona achengeta dzinza rese zvikanana sekuru zvikanzi nemuprofita munoziva kuti mwana wenyu uyu muvhimi mukuru mukati medzinza rese zvikana sekuru ndo sekuru pavakati ndandisingazvizivi asi baba vake vakafa kare asi baba vake ndo vaiva muvhimi zvikanzi mwana uyu ndaona achengeta dzinza kobikai kadoro mwana uyu abate basa ndaona pamusha pana pachizara motikari dzemwana uyu nekuti mwana uyu ane chivanhu chiri pari ndaona mwana uyu akasvika chero padhuze nemvura ndaona mwana uyu aenda asi musachemi nekuti mukachema munenge mafuratidza dzinza musacheme nekuti zviri pari zvihombe sekuru vangu vakati ine manje zvekubika doro zvinotinetsei nekuti kubika doro zvinoda vanhu vakati wandei ende handingangobiki ndega zvikanzi koma handi kumitisa pachivanhu pachipostori zvikana sekuru ndichazama timbofamba naye takaenda kune vamwe madzibaba SIS MELLY madzibaba avo vaishandira ende vane mbiri nanhasi vanoshandira baba ivava handidi kunyepa saka varipi madzibaba vari kuZimbabwe okay ugopiwa madhayaris ndakapiwa munamato nababa ivavo vakanditi enda kwamadzibaba manhingi asi usataure kuti munamato wapiwa nani unongosvika upfugama ndo vachakupa tsvimbo yeropafadzo yezviri pauri SIS MELLY ndakangopiwa munamato kudai ndiri murodhi ndandakausungirira pajira ndichisvika kumba dombo iroro handitozivi nanhasi kuti rakadhisapia rakaendepi handitozivi zvinhu zvangu zvese zvinongoperera mukudhisapia asi pane kwandakazoenda kune vamwe sekuru nekuti ndakufamba ndasingachafambi ndega ndandakufamba nevanhu vechikuru takazosvika pana vamwe sekuruwo vakati zvinhu zvako ungaswero ungatendera ungadii zvinhu zviri pauri ndezvemumvura uvhimi hwemumvura saka chaunogona kuti uite zvinhu zvako zvitambanuke ndakaudzwa chero dai zvinhu zvikandinetsa pandiri ndinoziva zvandinoita
zvinhu zvangu zvakavhurika nanhasi handidi kunyepa upenyu hwandinorarama ndinorarama kunge murume kunge ndine murume asi ndisina murume ndiri murume ndiri mukadzi zvese pandiri ndinoshanda kudarika vamwe varume ndine maproperties SIS MELLY handidi mbinga paita mbinga padharizi mbinga uldo mbinga resi mbinga handei handisi hangu mbinga pazera rangu aiwa uri mbinga chamwari kana une mabuildings aiwa uri mbinga ndinogutsikana nezvandinazvo ndinongoziva kuti ndikangodai so chete zvinhu zvangu zvavhurika unodii tipozve tipu titewo haiwa utipewo tipu kuti ini zvinhu zvikadai ndinongodai toitewo kuti zvikadaiwo tokuitawo iyoyo tione kugona ngobatsirikawo aiwa maybe zvinosiyana ini pachangu ndinogeza nemupunga muchena pandiri panapa ndinogeza nemupunga muchena saka unototenga raisi yakamirira kugeza chete white rice ndinokumbirira nehupfu uchena chete ndo zvinhu zvangu kukumbirira kudii ndinokumbirira mashavi angu ko vanhu vekukumbirira havashandise bute ina handikumbirire nebute ndinokumbirira nehupfu zvatopera zvakadaro saka nanhasi zvinhu zvangu hazvisati zvagadzirwa nekuti vakuru vangu vanongoti hatisati zvinotikurira nekuti tikaita nezvisirizvo futi zvinovhiringa futi saka ndinongomira naizvozvo zvandakazoudzwawo nevamwe sekuru kuti ndichiita asi zvinhu zvangu zvinongotambanuka sematambanukira azvinongoita handidi kunyepa ako ndiraisi every month wotonyora list yegrosari rekugezesa kola haiwa kana ndigeze kana rakawanda 2 kg ndinotogara ndinongotora raisi rangu shoma ndinongokanda mvura ndongogeza semagezera anongoitawo vamwe alright saka zvakasiyana vamwe vanoshandisa bute vamwe vanoshandisa hupfu inini bute pandiri handitozivi bute handitoputi bute ndinongoshandisa mupunga zvatopera ndikatobata bute ndinotodhuma kana madziro chaiyo kutopenga saka vanhu vezvinokundiudza kuti kumaproblems kwenyu hakuna here maproblems emumhuri kumusha kwenyu nenyaya yekuti vari kudawo zviri paurizvi nekuti paita upfumika apa zvitoripo zvekutoti vamwe vari kutoita zvekutonotsvaga kuda kutenga zvitoriko zvekuti mafamilies hapana kana anodanana anonzwa nekuti nditone sisi asingatotaudzane nayo nanhasi nenyaya iyoyo akanobuda kunana mozambique achizama kuda kuzviita akapedzera kutopenga sorry yako white star iri mumba mangu yehufu white star waita munyama white star yehufu waita munyama I'm coming for you white star hapana kubira mushe saka iyo nyaya yevanavo zvinoitika fanike pamukomana uyo akabatwa uyo akazobuda uyo pane zviri paari pane zviri paari zvekuti akaramba achienda pamvura pane vatondisendera meseji vanenge vanoita zvokurapa vari mucomment section havajoini malife mozati panapa pane vanhu vanorapa asi vasingadi kutaura vatosenda meseji vachiti ndiforwardrewo meseji kuna baba vemwana vasenda a very powerful message kuwhatsapp kwangu vanofollow apa vakati mundiforwardire ndikati ndichatoiforwarda vakangotenda havaiti zvokujoina malife kuchinyora kwavaita vanongotevera zvavo vachiona so vatotaura kuti pane zvakadai zvikadai ngadai ambudai saka alright SIS MELLY thank you very much kola thank you ndatakuchishaya kuti waindepitika kuti naiveduwe munhu waindepi ndiripo zvangu but phone chete wifi ndoinge yadona alright pakanaka aiwa mari iyo tidle tose shamwari tidle tose kuti mangwana zvobreakfast takamirawo newe kutoda mafuta ndakatira kukufonerai maisabata call musuno handakuzvinzwa ona unowe kuwhatsapp ka namba dzangu dzawhatsapp haunai
saka ndandofa ndakaita mistake iyoyi ndo yandaishandisa. Aiwa iya isiri yo number iyi ndepa live chete kuti vanhu mufone number yeWhatsApp yakanzi 064 ya iri pa page ukaenda pa page unoona number iripo. Alright. Alright, thanks very much Kola. Sure. Alright. Video mwaka kumburigwa skana kumburigwa chaipo. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Muri sei? Tiripo isu. Okay, SIS MELLY inini handina ndokumbira munditendera ukubvunza. Yeah, ndanchiterera live and I think pane about 2 or 3 callers vataura nyaya dzekuti njuzu dzinofambidzana neunogona kukomisira uri muprofita or something. Inini wangu mubvunzo and please madhayari vasandituka. Aiwa bvunzai. It's a genuine question. Ndakaenda neimwe shamwari yangu akaenda nenakati hande kumasowe umbonobatsirwa andi. So tasvika kumasowe kuya munhu wacho akanditi hapana zvaari kuona pandiri like he's just blank, he can't see anything. Ndobva andipa munamato akati munogeza muzodzoka futi. And then I did that. Pandakazodzokera ndobva andipa mumwe munamato akanditi chichi oyi like vanonzi matombo aya yaso anenge murwiziso. Ndobva andipa matombo iwawo ndobva anditi chiendai munoshandisa soso, but that very night ndichisvika kumba ndakangomaisa because akanditi mamwe acho ndimaise mumvura yekumwa chichi ndakangofollowa my instructions ake. And then usiku hwacho SIS MELLY, I had a very strange dream. Handisi kushora vanhu vekumasowe but ndototsvaka kuda kubatsirwa. I had a very strange dream and in that dream ndandakamira like panotangira rwiziso. Anti ndakamira panotangira rwizi but rwizi rwacho runoita kunge ruri kundidhonza kuita kuti kana wakaritarisa runoita kunge ruri kuyeverwa naro so ruri kuattracta kunge ruri kundiattracta. And then ndobva ndatotanga kutodza mumwe munhu anga ari pasaidi kuti ini rwizi ruri kundityisa because ndanda kuita kunge ndiri kuita dzungu. Ndobva iye atoseka akati hai mimi ndimunodiwa manje munodaro. Ndobva ndatofila kuti panhu pandakamira pa panenge pasingaiti let me step back. But kufamba kwandakaita ndichienda kumashure makangobuda zvimwe zvinhu murwizi umu ndofunga inini pakufunga kwanga handisandamboona njuzu muupenyu hwangu but according to zvakaitika at that moment pfungwa dzangu dzakangondudza kuti ndidzo njuzu dzacho. But dzanga dzakati one day about 6 or 7, 8. Ambida kuona chinhu chinenge hove kuzasi kumusoro kuchiri munhu chine zimvudzi rakayerera rakaswa kumakumbo. Zvasinganzi kuti ihove munhu ndo njuzu iyoyo. akatadza kana kuzvinzwisa kuti but zvinhu izvi zvakauya like zvichida kundimhanyira kuti ndisanyanyisa kuenda kure zvikurumidze kundibata ndisati ndabva kure stereki nemahombekombe erwizi zvichida kundiwisdonzera mumvura umomo but unfortunately zvakazobata sisi vangu vandandinavo kuhope ikoko. Ini ndikakwanisa kutiza but kutiza kwandakaita ndakaona zvakudzokera mumvura apa zvatora sisi vangu zvakuenda navo. Saka minamato iyoyi yandakapuwa ndakabva ndatanga kutotya kana kuishandisa izvozvo ndakangoiisa pasaidi chero kuti ndibvunze kwandakapuwa kwacho ikoko I'm filled with so much fear. Ndambofunga kuti ndiirase kana kuti ndidzokere nayo ikoko because zvinhu zvandandisati ndamboita muupenyu hwangu. But right now I'm actually stranded ndotosha kuti ndodii. Hanzi uneshavire mumvura Kola. Avedo emusandidaro kana. Ndikuverenga macomments, zvikunyorwa macomments. Pati pakuzoti sisi vako vobatwa yotisa kapa. Hanzi saka sisi vako ndivo vaneshavire, umwe kuti saka sisi vako ndivo vaneshavire manjusu. Zvino hatichazivi. Kwani sisi vako varipi? Saka yakurasikira kuna sisi. Ndokwa yakuenda. Hanzi dzokera ikana ikola. Saka manje ipapo mubvunzo wandandinawo ndewekuti minamato yekumapostori ukairasa zvine zvazvinoita zvine komatombo chete aya effect yekuita seikokola rasai matombo kana musinga torai matombo mukandene pawindo apo pashe. Honestly chiro ipapa ndichitaura kudai hana yangu inotorova
ukangochifunga chete ende ndiri munhu wauya anotya mvura handiendi padhuze nemvura ndikangoenda padhuze nemvura so ndotonzwa kunge ndiri kuwira mukati handiendi padhuze nemvura chero zviite sei ndotonzwa kunge ndiri kudhonzire unoita kunge there is a force somehow inoita kunge iri kukudhonza so okay kune umwe anyorawo kuti anzishandisai matombo enyu pamunopedza matombo iwayo muchapiwa guidance kwanzi muteuro wamakapiwa kuti muone zvinhu zveupenyu hwenyu ndapindira mubvunzo wavo ngavabvunza kuti ndogona kurasa here handisi kuti varasi asi mubvunzo wavo kuti ndogona kurasa ndona ndapindira kuti kana muchida kurasha rashai hazvinazvo zvinomboita izvo okay and then munoza chimwe chanyanyondiita kuti ndifone vanhu vaviri vatatu vambotaura kuti dzimwe nguva munhu anenge ane njuzu but ozogumisira amuprofita umwe mubvunzo wangu wanga uri kuti kana kuti muprofita wandakaenda kwaari iyeye ndiye ane njuzu dzacho mandiziviwo handichazivi nokuti like I'm saying sisimelika ini ndiri munhu anopinda chechi dzamanje manje idzi zvinhu zvandandisati ndamboita its my first experience saka nditori pamacrossroads ndotochera ndodii maka asi muchangobva kwamanje manje kunamatiwo I think ndakaupuwa last week chiri fresh amene muchifunga kwera kuti muchifunga kuti moda kudi moshandisa here mozoda zviri mberi kana kuti motora henyu mongovhura windo mokanda nepashe kana kuti mochitongodecida kuti moita sei apa itai vhurai gedhe alright thank you very much Call havasi kuziva kuti waita sei nokuti paita munamato apa vari kutanga kuita zvinhu zviri weird vasati vashandisa munamato yasaka vave confused voindira mberi nokushandisa here kana kuti vorasa havachazivi handitika so guys mangwana tine nyaya dzakati rebei ini ndatochiregai ndichiinda mangwana tine nyaya dzakati rebei dzichange dzichiuya panapa handitika saka life yanhasi yanga iri kungokambira mudenga handitika ichigamira mudenga bhutsu yorofa handiti because tachida kuti tipedze nenyaya iyi yeVana veNjuzu ava handika tozoda tida kumbopa hedu time profita wekuti ambotizorore tichamubata zvedu tichamufonera muprofita wayo yakarivara zvapera takambofona pamukati makadaidai saka iko zvinhu zvanakaka tadzoka tisu vaya tochihwa kuti unotaura kuti kudii muprofita uyu tichimubvunza mubvunzo ndopandodimba ndina ndiri paground ndatonomutsvaka muprofita uyu ndainomutsvaka chete ndikamuwana handiti mazviona so guys ini ndakuinda handika thank you very much guys support everything your love zvese handitika tosangana mangwana hanzi SIS question bvunza tosangana mangwana nenguva dzedu dzemazuva ese na7 Friday guys vane zvibhodhoro yane zvibhodhoro zvenyu muchimwa nemapopcorn awo yane mapopcorn chiti chifara zvedu tiri pano handitika hapana panotukaniwana pano hapana panogwiwa hapana violence pano tinotamba zvakanaka tinakirwa munhu wese akasununguka munhu sachitaura mafungiro ake munhu achitaura zvaanoda zvisina kutukana zvisina kuprovokana mukati handiti hapana chamukati kwaitauya nhasi hapazotukwa munhu aiwa handitika zvinenge zvakatinakira handiti saka hanzi munamato please handizozati aripo here ada kunamata wacho auya anamata patimes ichiripo idzina 9 stepfather mangwana vari kuda kutaura nezveibaba stepfather vanzi mangwana nguvai hanzi mangwana nguvai stepfather nokuti ndechida kuvaonawo honestly vanonoka tangotatanga kudai ende bla nhasi harisi dhei redu remalife tatangouyawo nenyaya tatinayo mangwana ndo dhei redu hanzi ndafara ndichadzoka mangwana thank you very much udzoke mangwana and zvakare vari kuregister nditika vese vanhu vanga vachiregister nditi vanga vachiregister vese hanzi registration iri kuvharwa nemusi wemonday kana wanga uri mudiaries uchiregister kuna andiselina make sure kuti by Monday you guys madiaries edu you are registered because by Monday vanenge vasasatori any registration so please kana uri mudiary andika uri mudiary usati waregister go and see andiselina ubve waregister ipapo ugare wakaregister handitika bit uri kuZimbabwe bit uri kunyika kwauri koko kuregister akudiwi senti hakuna mari inodiwa kungoendesa zita rako nesenemu yako nefone number handika so that vanhu vazive kuti tizive database redu tine vanhu vangani vatinavo madiaries and things like that andimazviona so kana usina handitika kuregister please number dzaandiselina varapa avo vabatei vapindire muinbox muregister handitika hanzi vanoonekwa sei unokuenda kuinbox kwaandiselina number dzavo dzinogara dzakapinwa malife avaita wanda
hanzi vari kutaura nguvai Andiselina vari comment section pai vanhu namba dzenyu pinai namba dzenyu Andiselina unokwenda kuwhatsapp kwaAndiselina wonosubmita star rako neseneme yako kana une ghost nemurako izvi tinozviitira kuti tizive kuti madiaries chechewo mangani nokuti neomwe vanhu vanenge vachizongouya achiti aita problem oti ndauyawo pano ndiri kutsvaga rubatsiro ndafirwa tomubvunza mibvunzo yepadiaries pano haapinduri kana hana chanenge achigona munhu yanenge adhairitwa nomwe munhu haasi munhu wepano ofishi ndezvatiri kuramba isusu tine timu yevadiaries kana tati isusu mwana wemhofu good night kana tati isusu uri mudiaries wedu obviously ani tokuita dambudziko chauya pano tichida kuti tivhure tinongoenda kudatabase tesa kuti urimo here kana urimo then vanhu vobatsirwa hanzi stepfather vari live izvozvi saka ndoenda ka guys bye bye saka tovatanzi vari sei father diaries vari right zvekuti hanzi vatangana 9 alright guys saka tobatana regai timbowati yose father tobati kudi go and register nditika hanzi new cabinet kazvi cabinet ndarifunga kuti kuda ndezvelockdown ndezvemawhatever macovid saka guys tibatana mangwana nditika hanzi SIS MELLY ndakanamata musai wequeen imboya pana paujoine live ndikufonere unamati mina ndikufonere unoda kundingwarira nditika rega ndichikungwarira yaona mati queen uyaona mati una kuramba kwai aiwa si uruda kuti ndinamati alright guys vanoda kuti tizonamata na 12 times idze kunamata saka guys tobatsana tika bye bye